Right. Masquera sei, mamuka sei, kumatima nenyika mangwanani salibonani dumela, ninjani, machera nabudhi. Nchiti muri sei guys kumatima nenyika. Chiti gaiti sangane pachirongwa chezivara nhasi. Handiti nenyaya dziri kudai dziri kudodzvora mwoyo idzi nyaya dziri kudai kunetsa. Varume vari kuchema kuti vari kudai kurikitwa nekurakashwa nevakadzi vediaspora. Kwanzi vakadzi vediaspora muri kudai kurikita vanhu. Muri kurakasha varume kana vachinge vasvika kudiaspora matora vamwe venyu zvakanaka ende zvakare muri kuvaabhusa, hanzi emotional abuse, zvose muri kuvaita muchivatuka muchivaudza magaramoyo haiwa vakachema baba vanesuro. Asi chinozoitika mukuti oraiti mukutukana uku kunenge kuchiitika nezvose zvinoitika, isu tinenge tozotyira kuti kana mozotukana muchiitana zvinenge zvichiitana izvi saka zvinozogumira mukudii. Kana vari kunyarara kuno kuti nyaya takataura nezuro kunonzi kunyika kuzhinji kwamunenge muri mitemo inenge inofevha vakadzi. Saka mitemo zvainofevha vakadzi, varume vanotya nekunyara kusimuka kuenda kunoripota kumapurisa kuti ndarakashwa namedhemu kana ndarohwa namedhemu kumba. Hazvitauriki kuafrican tabu yedu, handitika neafrican culture yedu ise tabu kuti unotaura kuti ndabikwa kumba namedhemu. Hazvingotauriki. Kana kuti ndarohwa zvinhu zvinenge zvingodi kana kuri sekuno kuAfrica ukatoenda kunoudza mapurisa kuti ndarohwa namedhemu vanogona kutokuseka kuti iwe mufana wakakwana here, ukati babai makakwana here, handiti mazviona. So ndo pane nyaya tobatsirana navamwe vedu sei because vachemera paruzhinji vanhu vechiruma nhasiwo tongotiwo nhasi zviri vakadzi varume ndo vari kuchemawo. Asi anoona varume ndo vari kuchema, utanyanya kujaira kuona varume vachichema chiapana vachichema kuti wedu inini please ndarohwa ndadai ndaabhizwa ndadii ndadzingwamba ndadai. Zvino zvinenge zviri kuchinja kunze uku kuti especially kudiaspora uku zvinenge zviri kuti chinjei. Handitika varume ndo vanenge vari kurakashwa ikoko, ndo vari kupiwa saizi dzavo vachipfekedzwa bhutsi dzinovakwana kunze uku. Saka zvinozoita kuti manje varume vaya vachazivi kuti vodii. Saka zvinoitika ndezvokuti unenge watora munhu kuno kuAfrica kuno womaendesa kunyika iri kure, handiti woenda naye kunyika iri kure kwasvika kokoko wosvika woti ini kunze kwandakaita nababa vakanifonera vakataura neni zuro papa vandai kudzai vakati uchisvika iko kunyika uko ndoda kuta zvavakandiudza ivo ndikudaza zvavakataura ivo vakati ivo vakatekwa kubva kuAfrica, handiti kubasa ravo kwavachienda basa ravo rakanaka, handitika vakatogwawo zvakanaka vakaenda kupi kune munhu wavo. Vaenda kune munhu wavo kudaro aiwa mazive kutanga zvanga zvakanaka zvanga zviri rozi semunhu angari munyuwani angachangodii angachangosvika, handitika vachidzidzisiwa kuti vaone nzvimbo. Asi nekufamba kwenguva manje kwozotanga kunzi kwai madzimai vana medhemu vanenge vachida kubuda vachida kuenda kumapati murume kwai handichabvumidzi kana kutaura neshamwari, handibvumidzi kana kuita munhu wokutaurawo naye kwanzi pafoni chaicho. Handiti medhemu danenge vabva kubasa kudaro kana kuti vari kubasa vakaona murume ari online votofona votoziva kutaura nani, handika tione tavidhio call ndiwedzerewo ndiedhewo pakoli iyoyo ndione kuti uri kutaura nani, utovaudza vanhu kuti medhemu vari kubasa, you know those kind of things. Saka hanzi freedom hakusisina, ndave mujere ndave musungwa ndoita sei. Ndikati komadi kudzoka kumusha ndikati komadi kukwira mudzoke tizoonesana kuno kuti tizobatirana chidzokai kana zvinhu zvarema uko uyai kuno. Hanzi network yenyu iri wrong here guys, varume network iri wrong here, network iri right here, network iri bo pane hati network gandimirire signal yenetwork. Ende vakadzi musadaro. So apa muri kutonyora henyu macomments kuti kwanzizvo vanhu ngavashingedzi pane zvadzinoita, musadaro aiona kudaro. Network iri right here guys, hanzi network iri bo. Saka handisi kuziva kuti network neyangu kuti saka ndeyake. Network yako munyori ndiyo isina kumira zvakanaka, imbochinja position kana kuti chimbo. Saka tobatsirana sei nyaya chii chiri kumbonyanya kunetsa kunze uku tinyatsa kubatsirana panapa tinzwisisane chii chiri kunetsa. Hanzi tiri kuita kudhonzwa nemhino kufambiswa left right and center up down mozati ndakaimagina vachinzi up down up down up down up down. Unotoita kainodiwa namedhemu because medhemu chi
Do you ever to which because made him do any opportunities hope hands made him do any much opportunities aberuye mutenge nekundiregererawo andika pane announcement yasvika pana pamanje from vari kuorganize diaries what handika pane announcement yapinda manje vari kuorganize diaries get together handiti so my diaries esarifanwa kuya get together on Saturday. Please bear with us and please forgive us. Taudzwa izvozvi pane message yapinda hanzi munhu akabhukiwa kwaari kuvenue akaita double bookings akabhuka two parties same day animaona imwe inotanga na 12 then yedu inotanga na 3 animaona inotanga na 12 yanzi inopera 12 manheru so we cannot be two people same venue animaona kana two groups same venue so isusu munhu akataurwa naye neteam yanga ichita izvi anditi hana kunyora mubhuku azonyora mubhuku nhasi kune vanhu vakabhukiwa before andimoona saka tomove date isusu tapuwa option yekumove date because Saturday pane vanhu vanenge vatoripo pakatwa double bookings but munhu wedu akanga abhukiwa hana kunyorwa pasi saka pakaitwa double bookings saka please mundibatisewo handitika muchasenderwa message mese kuma inbox kwenyu musi wa3 yashiftwa to next week yacho musi wa10 so party yabviswa from musi wa3 to musi wa10 because musi wa3 munozoenda mukanaona kune vamwe vasiri isusu handimaona munonowana kune vamwe vasiri isusu saka dzaclasha party handimaona kwaita 2 bookings same venue saka isusu tikupinda musi wa10 vazoti alright chega tipinde musi wa10 isusu because paitwa double bookings umwe akabhukiwa wachona hana kuconfirma nevamwe kuti ndabhuka vanhu pakapagara pane bookings aripo saka please musi wa3 muchirega kunanga kuBramfontein takuzonanga kumusi wa10 takunanga musi wa10 saka naungaoni mamwe maplans ako musi wa3 you can do them handitika matickets enyu aramba aripo akangoramba akangobatwa hapana chinochinja changochinjwa idate chete vaita 2 events naipa nzvimbo 1 handiona so chachinjwa chete idate anditika idate chete because hatingaite 2 vanhu panzvimbo 1 antimaona saka isusu takupinda musateta kuti ava ngavachita havo neSaturday yachona isu tozopinda next Saturday inouya andichimaona so guys moudza vamwe vai vanga vabhadhara kuti aiwa date venue musi wa10 kwete musi wa10 kwete musi wa3 hanzi tinouya musi wa10 vanhu vakabhadhara mari dzavo chachinja hapana changochinja idate chete musi wa10 chete vanhu vese vakabhadhara mari dzavo don't worry musi wa10 changochinjwa idate because paitiwa madhabu bookings chete sava nekupretoria muri kunzwa here pretoria team I know tati kuronga nemi kuti gadzirai transport yenyu kana mashaya tokubatsirai so takuizviita chinyasogadzirai mune vhiki yese iri kuyai muchigadzira transport yacho anditika pretoria team kana mazongoshaisi tu munongondibata toronga nevakomana vekujobek vodi vokubatsirai votonda kuti muri vangani vanouya chikupera muchikwana kombi vanonga nekombi vokutorai but zvava zvemusi wa10 time haina kuchinja ndiyoyo 3 kusvika na 12 usiku andimaona 3 kusvika na 12 usiku asi chinyatsogadzirai zvakanaka haisisiri musi wa3 yava musi 1 musi wa10 panga paitwa mistake double bookings saka we cannot be two ise chida kuzvipombonokera andimaona toda kutongopombonoka tiri toga zvokuti tihoti vamwe koderai uko ima musi vekwedu koderai uko aiwa isatidi izvozvo andimaona toda kupombonoka tichiziva kuti ndepedu saka isati no problem ava ngavaita havo right isoita musi wa10 wacho anditi mazvona saka musakanganwe ipapo kudza vamwe pretoria team mogona kundibata kana chinge tapedza pano jobek team I think you are coordinating already I think vari kuorganiza vana Lorraine vari kukuudzai anditika kuti muite hanzofara mabata anokurika thank you Ako, thank you very much, thank you Sydney, thank you right announce kumapage SIS-MELLY. Yes, I will do that. Ndapuwa message ndichitopinda pa live. Message yapinda ndichipinda pa live saka ndatoka ndasandanyora kumapage but ndichaisa kumapage as well. And ivo vanhu vacho vakabhadharwa kune list saka vachaudzwa individually kuma inbox kwavo. Koiswa flyer new one rongochinjwa date chete. Andimaona. Right. But anyway, tadzokera back kunyaya yedu anditika nai vakadzi vari kudiaspora. Diaspora muri kuzhaka varume, muri kudhinda varume kana mavatora kunoku kwanzi unochairiswa mumba unoitiswa zvese ndiwe hanzi handirambe because mai vanenge vabva kumashifti vakaneta upenyu hwekudiaspora ndehwekubatsirana sekutaura kwababa handinedzi asi ndave nemakore maopportunities evanhurume hanzi mashoma
kokunze koko hanzi mashoma saka zvari mashoma kudaro opportunities madam makes more money than baba zvino mari yacho vanodla nemuseredzero vari kuseredzera pamari vari kudla nemuseredzero hanzi ndakapiwa mari kudai so vanopiwa mari vachiudzwa mashoko makukutu magaramoyo chaiyo chaiwo madirativha anga amashoko handimaona so kuna munhu asingagoni kustenda kutukwa ukaona munhu womurume akaoma moyo ukaona munhu womurume osvika pakuzoti ndakutaura that means uri kutukwa anenge azotukwa cheko cheko kwanzi nehama chaidzo dzimwe ndakatodza kunzi handidi kutaura nanhingi nokuti ndini ndiri kufidha ndini ndiri kusapota ini handidazona sokuti zvanyanyisawo saka da kuti tione ina hangu handizivi handingataure nezveupenyu hwekugara kudiaspora nokuti ina handiguzivi handimaona handingazivi kuti vanhu vari kwanogara sei deni handichiziva ndandichibatsirika nosaka ndatirega tiuye naye parizhinji tinzwisise kuti zvinofamba sei nokuti chinoitika nechekudai so medzisiro yacho handi munoti baba vari kubhotla mukati yesi maidanai bhanda vari kubhotla mukati babava vazotsvaga munhu wavasingazivi handitika wepamhepo vakati ndoda kukudza iwo dambudziko randiri kusangana naro saka kana vasingakwanisi kudza hama dzavo vasingakwanisi kuenda kumapurisa nokuti dhirimbani rinenge riri kusaidi kwemukadzi kutaura kwavanoti kwanzi dhirimbani rekunze uku rinenge riri kusaidi kwemukadzi saka chero vakati vainde kumapurisa hazviiti kudhirimbani kwacho tovanoripoti haibudi saka chinozoitika isusu maidhakunda akavhunduka kuti saka kana zvasvika pakadai so hazvizoiti here kuti baba ava vanogona kuita pfungwa dzimwe dzokuti gandite kana slow poison ndiuraye mukadzi uyu kana kuti pfungwa dzokuti one day akavata rega nditore banga ndibaye munhu ndomakezi atinozonzwa kuchinzi baba vavo kune mukadzi aurawa nemurume sometimes atitotarisi both sides totarisa both one sided kuti baba ava vauraya mukadzi wavo handitika of course there is no justification for anything handitika zvinoita kuti munhu uise ruoko kumunhu kana muchinge makonana siyanai handitika kana zvaramba kushanda siyanai mumwe nomwe achifamba pasina munhu akuvadza umwe handitika but kune vamwe vanoti aiwaka ini ndakabva neyo kure ndakaita makore akaenda kure haungazosari iwe kuzimbabwe ndindai kuchengeta handitika wave kuno kuti wave nemaopportunities right now wakuda kumeka sure kuti inini ndakusafa saka the best way zvongo ngazvivharane tofa tose handimaona kana kuti ndosenda kuuraya no linsei ndikutaura zvinhu zvinoitika inini am here to talk reality because how many cases have we seen so far. That's the problem that you have, guys. You want me kuti ndimire pakanditoresedre vakadzi andisitoresedre munhu indiri neutral andika because we don't condone violence whatsoever. We don't condone this abuse whatsoever, be it emotional abuse, be it physical abuse yekubikana zvibhakera. We don't condone that. Andimona saka ndokomira pachokwadi because zvinoitika takaona kune vanofarira inini kana muchindi mukandibvunza ndinowanza kufarira kuona kune vanhu andizivi vanhu vari kunze kuti tinoona zvakafanana here mumatv umu andizivi ipapo kuti maprogramu edu akafanana here but inini ndokufarira kuona madiscovery madocumentary programs ndo andofarira kuona mukaenda pa170 kuno kuSouth Africa ne171 vanototaura makeziziwa inyaya yekuti one it's either kune kamwe kanonzi murder for my men anditika yekuti mukadzi ari obsessed nemurume wake zvokuti vanouraya vakadzi ndeve vakadzi vanourayira varume vavo vanourayira vamwe vanhu varume vavo kuti ukangodana nemurume wake chete anokuuraya hachekuisa banga. Koita tumafilimu tokuti kwanzi murder of beauty queens kweta murder dzevarume vanouraya vakadzi vachivaurayira mari dzemainsurance zvongo nemasinhingikira akasiyana siyana. Munhu anotama kugara newe 10 years achironga dhiri rake antika zvinhu zvakasiyana siyana zvinoitika kuita 10 years years newe muchidanana usingafungiri kana uri murima munhu achitokurongera ndinozviona agojoyi anenge akakuisa palife insurance agoisa vana palife insurance agoisa iwo mukadzi palife insurance agoplota inhingikiri agoplota rufu rwemwana pekutanga mwana wake agoplota rufu rwemukadzi kana achiona futi kuti apuwe insurance iya zvozobatwa pave paya vanhu vafa ende kazhinji kachona anochinzi poison dzandaona vachisira vanhu ka munhu anenge achingoonda chingopera unofa asingazika madhoctors achingoti hatisi kuona kuti chii chiri murobhodi chii chiri kuitika hatisi kuona anything wrong isu kuti hapana vanenge achingomupomba nemadhiragi iwayo amwe madhiragi rudzi kana nemajekiseni rudzi avanenge achingopomba animaona kusvikira munhu azofa antimaona. Saka zvinhu zvakadaro zviri kuitika handisiri ndoga ndinoona mafilimu akadaro tiri vanhu vakawanda tinoona zvinhu zvakadaro zvokuti exactly perfect. Thank you varaidzoparadza vana perfect murder
handiona zvinhu zvakadaro zvinotoitika handimaona munhu anenge achitoti mumwe anototi ndoita perfect ikwa iyo ino hamene tinonzi perfect medha pakuti kudi nokuti medha imedha perfect medha kuti akwanise kuti atore mari kana kuti akwanise kuti aite get rid of kutukwa saka ndozvatinenge takuda wives with knives exactly handimaona kuti vanhu vakwanise kuti aite get rid of mukadzi wake nokuti anenge amushaudha toita kutyira izvozvo kokuti musiyane chichinonetsa naivediwei vanhu ngatisiyanei kana manetsa musiyanai kana zvaramba kushanda siyanai zvaramba kuiti zviite ngazvisiyaniwe vediwei kwemi vakadzi vari kunze uku varume venyu zvazvitoiye zvazvidzoiye handisi ndivo vaya inga paukamukwidza ndege achibva ikweyo kuno africa achiuya ikoko handiti wakanga uchibuya uchimuda uchiti my love my baby my sweet my chii muchiida kuko muchidanana ko zvinenge zvazochinja papi chachinja chii kana wakamuda chiri chakangosvika apa chimurume chakangosvika apa kudai ndiyeye murume wako murume vedu we handiti ndiyeye anenge angouya chachinja chii kuti haana mari here ndo zvinenge zvachinja here kuti haana mari here ndiwo une maopportunities akwana kuti zviri kufamba sei kuti muzobhura vanhu varume ava nokuti chokwadi zvorwadza nemiwo varume muri kubatawo futi vakadzi uyanga kana maita madhiri enyu maita mari dzenyu munobatawo futi vakadzi uyanga dzimwe nguva anditika vakadzi ava vanenge vozokutsividzai zvinhu zvamunenge makavaitira muri kuno africa panguva muri kuno kuafrica paya uchabata mari dzako uchizviona iwe uri iwe chamangwengwendu anditika chamakwesha mubhawa anditika uchikomberedzwa neveusiku ava anditika vakadzi veusiku ava uchinzi vasvika kubhawa mukadzi asina kana chekudya kumba asina kana chingwa asina kana usavi anditi achichema musodzi kudai kuti anga chabuda musodzi yeropa uchimutambudza nemhuri nevana anditika ozowana mukana wobuda anenge oda kunokubatira veko kuti revenge uzvinzwire kuti zvinoita sei handitika so kune varume vachiri kuno vane mapepa ari kuda kugadzirirwa kuti muchironga kuda kuti mude gadzirisai vakadzi kashoma kuti tinoregerera chaizvo tinoregerera yedu but munhu wechikadzi samwe mukati samwe zvine akangofunga kuti uyu munhu uyu zvaaindiitira anenge achimbowa kama yekuti ndida kumbomupawo the taste of his own medicine animona ndida kumboti anzwewo zvaindiita zvekuti zvinofamba sei andimaona muchinyepa muchididi vanhu vechirume so tiri panapa pakungotive fe tingoudzana ndingotsiurana chokwadi anditika kuti zvasvika pa mumwe wenyu zvina akurohwa anditika mumwe wenyu akutukwa mumwe wenyu achabvumidzika kana kutaura nehama umwe wenyu akatoudzwa akudzwa nazvemafriends ekutamba nawo andimaona umwe wenyu ava pachikirimbani ini ndonatsa kuti background kune kanyaya kari kucontributa handiziviwo hangu andimaona handiziviwo zvakare kana uchinge wazosvika ini nyaya yechihure handakuudziwa kuti pane nyaya yechihure iri involved anditi handina kuudziwa asi toda kungoziva kuti zvinofamba sei kana vakadzi mitachinji makwira ndege dzenyu mukaburuka paairport paya anditika chii chinoitika chii chinochinja chii munenge maita sei chii chinenge chaitika munozochinja kuti muzorova vanhu chii chinenge chaitika chii chinoitika toda kuti tinyatsanzwisisa tiiwisani ende varume vari pano kana vakadzi vepanapa vachifona please batai manotsi because we don't want a repetition of zvinhu zviri kuitika izvi so ni foni yangu iri kutodonha zve because ndiri kuitaura ndakaisa pachaja saka isikunyatsogona kumira chistendi changu chakafa arimaona hatisi kuda a repetition of zvinhu zviri kuitika izvi handiti hatisi kuda zvirambi zvichidzokorodza handiti ende vedu wetingangoti hedu shiri yabvuta reke nchiri yadika hazvina kidzi but because pakupedzisira kwegemu rachonaka pane ropa handimaona pakupedzisira kwegemu pane ropa saka ngatitsiuranei how best can we help each other pano handiti kuti toita sei inchandoona vakadzi vedu muri kurespectawo here varume venyu kudzimba muri kuvarespecta here varume vacho chero kuchinzi hachisi kushanda hacho muri kuvarespecta here varume venyara because anoda kupiwa respect yake ka murume zvino chandozati zvakaoma kuti wabva kushift iwewe munhu anenge akaisa makumbo mudenga achitochinja kechanele tv handika kuti uzosvika uchimukwizakwiza makumbo pakati omei unenge wakaneta asiwo respect varume vachanoda kupiwa handiti munozviziva varume vedu vechiafrica ava vanoda kufila kuti ndisu varume ndini baba pano
but ndisingazozivi kuti kana usina sendera unenge uchisa patebhuru unenge uchiba unenge panenge pachiri kufamba sei papapa vakadzi ndo zviri kukunetsa here kuti nekuti hapana mari ari kuunza munhu ndikumufidha pano everyday ndikusendesa mari yechingwa apa ndichienda kubasa saka hasisiri baba hasisiri murume kana kuti zviri kufamba sei kana sati awana basa chii chinoitika anenge asisiri murume here toda kunzwisisawo hangu kuwane kudiaspora ini malaini enyu ndavhura tinyatsinzwisa kune vanhu vari kumadiaspora diaspora nchidiaspora ndinoreva vanhu vanenge vari kucanada australia america uk nyika idzo zvichingwende zvakadaro daro aiwa isusu hedu kuno katisi kudiaspora tiri kumhiri kwerwizi handimaona tiri kumhiri kwerwizi hanzi respect is end right pauya vauya point vati respect is end regai ndipine yeuka yabva ati respect inoenwa saka respect zvainenge ichienwa mombonyatsoda chii chivaudzai varume alright this is the time guys can you please call vaudzei varume zvamuri kuda tell them zvamuri kuda vaudzei varume vacho nemiwo be on standby to call mutaurewo zvamuri kudawo kuvakadzi venyu chitauriranai alright chisakateerera hedu isedu tiri kumhiri kwarwizi handika titeerere hedu muchiudzana vakadzi kudiaspora please let's have an open discussion with an open mind no judgment handika ndikaona zvanaka kuti nhasi tine munhu anenge achivhara macomments asina kumira musheni handika hatisi kuda zvekudzikisirana pasi kana kudii munhu ngaasununguke toda kutsiurana toda kuvakana we are here to kuvaka one another handika tiri pano pakubuildana we are here to build one another hatisi pana pakuti tiparadzane right regai tore kole wedu wekutanga tinzo kuti vari kubhurire murimo makadiko ndiri right hangu muri sei kole aiwa tiri right hedu diaspora chiri kuitika simeli ndechekuti both vakadzi nevarume regai nditange ndichiti both vakadzi nevarume vari kuimpota kubva kumusha vachiunza kwavanenge vari kumadiaspora ikoko kwamaclassifaya kwanacanada america nekuuk vari kuunza asi reti iri kuunza iri kuimpota zvakanyanya isusu vakadzi varume vanoimpota vashoma you'll find kuti zvatiri kutaura izvi zvinoitika both ways yekuti murume kana importa anetunetswa netwa nekuda kutonga twaanenge ainato kana mukadzi aimpotawo ane kuda kutonga nekunhikirikira kwaanenge ainako asi chiri kunyanyoitika tichitaura nenyaya yavanhu vevarume idzi kana vaimpotwa varume handiti vabva kumusha vauya kuno mabasa avo avaiita kumusha zvatosiyana havachamawane kuno zvachose kazhinji saka kana munhu achiuya kunoka dai zvaita kuti vakadzi vaieducata vanhu vavo kuti basa riya rawaiita uri kumusha riya mirai ndimbobvunzawo madha mirai ndinyatsonzwisisa tine tichifambirana nevamwe vokuti vari kuno africa namuchiti kuimpota munorevei imi nokuti handiti murume ndewenyu magara muri ari murume wenyu kuno maitirwa mukana imi matanga kutungamira mainda saka namurume wenyu akuteverei maimpote maincidences mazhinji sisi meli maincidents ekuunza varume wavakasiya kumusha mashoma mazhinji ari kuitika muno mudiaspora okay mirai tifambidzane madha isi hatisi kudiaspora tizivi muri kutireva kuti mimi kana munhu aenda kudiaspora nemurume wake unobva asvika okangamwa murume wake ochitsvaka chimwe chekuti mumwe murume kuti atore ndozvamuri kureva wake hazvichaiti kuti auye aunze aiwa handisi kureva kudaro ndiri kuti vanhu vakauya kuno kudhara vakasiya varume vazhinji vacho vakaunza varume vavo kudhara asi you'll find kuti zviri kuitika mazuva ano ndinoikola kuti kuimpota because vana vedu vechizimbabweni vasikana kana kuti vakadzi vakuru vakaita sesu vari kunotsvaga varume kumusha nekuti vanenge vachida kuwana muzimbabweni wavo ivo wavanonzwisisana mutauro nomukuita saka vari kunoimpota kubva kumusha saka kana waimpota kubva kumusha munhu anenge aine basa rake rakanaka zvekuti kumusha pamwe anenge aine kambani ari kusenza kwana simba sane vanhu vevarume izvi vari kutadza kuaccepta kuti mabasa ari muno chakanakira muno sisimeri
rese kunoku ndiko kwarese basa rakangonaka as long as richiunza pay. Asi varume vedu vatinenge taimporta kana kuti vatinenge taunza vatakange tasiya kumusha zviri kuvanetsa kuti vasikotanga kuadjusta kunoita mabasa aya atinoti rese zviri kuvatambudza zvekuti saka you find kuti most men dzaimporta kana kuti dzaunzwa they would rather prefer kugara kumba vakamirira basa ravo ravaifunga kuti vaita kumusha vachifunga kuti vachariwana muno mudiaspora. Ndo zvavari kumirira izvozvo maoffice jobs iwaya ndo avanenge vakamirira, saka they would rather stay at home. Mukugara kumba uko zvazviri kuita isusu vakadzi tinoita rese tikaenda kunight tikaenda kuday tikaenda kunight tikaenda kuday. Isusu vakadzi tinokwanisa kuita rese. Saka mukugara kumba uko ndaenda kunight sisi Melly ndadzoka ndati rarei pamwe ndaenda kuday. Baba vakauya vakamirira kutsvaga office job, vari kufunga kuti vachaona office job. Ndiri kuvasiya vari pamba all day long night ndichitry kubatanidza kuti tibhadhare rent nemabills. Saka unovasiya kumba handiti wodzoka kubva kubasa kwauri kubva unoona zvawakasiya wakaita mumba nezuro makangomira makadaro. Kubika vasina kubika vakaisa gumbo ravo patebhuru. Ndozvikuita varume vazhinji izvozvo vakaisa gumbo ravo patebhuru kana pacheka vari kuchinja remote vachingomirira kuti basa richauya 1 year da vachimirira office job, 2nd year da vachimirira office job. Vanotarisira kuti ini ndabva kubasa futi ndinichaisa hembe muwacheni ndigowacha hembe dzavo ndigoaina hembe dzavo ndigovabikira ndigosiya ndapfeka lunch dzavo, ivo vangoripo vakamirira office job ravo kuti riuye. Saka chiri kunetsa madzimai kazhinji ndechekuti uri kuita zvese izvi uri kubhadhara mabills iye munhu hapana chaari kucontributa unombotanga uchitolerata. Mirai mama ndibvunze saka zvinoreva kuti apa rudo runonge ruchizongonyuka chete kana paita mari? Handingati rudo runonyuka kana paita mari, asi ukaramba iwo semunhu womukadzi uchishanda uchiunza mumba, murume akangogara 1 year da 6 months da, ndochingoti 6 months da 1 year da akamirira kuti achawana office job. Sisi Melly zvinorwadza, kushanda kwekuno kunorwadza wedwe haizi nyore. Saka mukange matoita situation yekuti unosvika pasina chavaita vakamirira kuti iwo ubike wachire uaine munotanga kudrifta apart. You can only take that situation to a certain extent. Saka unotanga kudrifta apart, kochitanga kutukanwa, kochitanga kutsvagwa iyo mafoni namba ekunzi uri kutaura nani. Mukadzi anenge akutsvagurudza tunhu pamunhu wemurume nekuti ndiye akudi ari kushanda. Asi ndichidaro Sisi Melly tiri kuwana muno mudiaspora vakadzi vanoti kana vasvika to the end of the road nemurume wavo wawakaimporta kana kuti wavakaunza vari kuita basa reku exaggerate situation to suit themselves. Anogona kukubikira kuti ndarohwa, agokubikira tunhu tuma situations. I watched iyo yange iri couple yekuNigeria. I watched pane video yakatitenderera yemukadzi aizvirekodha, murume ndiye airekodha, iye aive pafoni kumapurisa achiti ndakutourayiwa kani ndakutouraya, achidhonza vana achiti anondirova, ari kundirova kani akutondiuraya. Mwana achitoti pafoni, Mom, why are you lying like that? Saka vakadzi vakuita vakasystemike kuti kana vasikasadi murume mumbaka vanoita to situation twavanokiya kuti situation yavo ite unge vari kuabhiswa zveshuwa ndokunge vasikasadi munhu. Asi varume vari kuimpotwa kana kuti vari kuunzwa dai vai-understandawo kuti kana watosimuka kubva kumusha waenda kunyika isiri yako ukamirira office job uchamira 10 years wakamirira office job.
zvinova zvinozokupa kuti mwoyo wako asvike pakuningirikira pakubhoekana newe. Vana chaivo varume vedu vemaimpota kana kuti watozvarira mwana wako muno nemunhu wawakaimpota akagara kumba kudaro, iwe ndiwo uchaita school run, ndiwo uchaita kubasa, ndiwo uchadzoka uchihuvha mumba, ndiwo uchadzoka uchiaina, but pamunozoora ichi pamunoimpota vanhu vacho ava muchiti takukuimpota ichuya kuno munovaudza here chokwadi chekuti kana uchinge wasvika kuno kubasa rese chero remadhodha bhini unofanirwa kutoita, because basa rako iri rekuti uri manager, uri foromani, wakapfeka sutu, wakaisa maoko muhomwe, kuno kana wauya hariwanikwi zvekumhanya chauka inyama. Munovaudza here vachiri kuAfrica kuti vaite madecisions avo, kana kuti munongo vati huya kuno uzotsvagira basa kuno, iye munhu obva auya achiti ndichawana basa rangu riya randajaira rekumanaija vamwe, ozoona kuti masamba asiyana, atokwira ndege ave ikoko. Chokwadi chaicho Sisi Melly, kuudzana handifunga kuti tiri kuudzana nevatiri kuimpota kana kuunza kuti kuno kumasamba achinja. Kana muchiri murudo uchiri kuimpota, uchiri kuimpota, haumbofungi kuzvitaura. Unotozotanga kuzvitaura munhu wako atomo kuti uri kuswera wakagara panapa urufunga kuti richauya rega basa, kana kuti urufunga kuti basa rako reumanager rekwasimasi ndora uchawana. Tinetenge takutotaura vatouya. Handisi kuona tiri kuudza varume vedu kuti ndo mamiriro atakaita zvakaita kuno. Kunyange isu patakasvikawo Sisi Melly, I'll be honest with you, inini pandakauyawo ndaitofunga kuti ndiri kunotsvagawo basa remuofisi. Ndozvo ndaitofunga kuti ndichaona basa remuofisi. But ndakatoonawo masamba akachinja kuti amai zvemumaofisi makasiyira kuZimbabwe. Kunokwe anything any gun can shoot, as long as mari iri kuuya chete mumba. Saka ndo zviri kuitika izvozvo. Because I think it's very important also kuti mupete communication kana uchiimpota munhu wako murume wako kana kuti munhu wako ari kuimpota noti murume wako akusi kumuimpota, handiti ifamily inenge ichinda kunogara pamwe chete. Kana wazofunga kuudza muri kuunza kuimpota kwete kuunza murume wako kuimpota, zvataurwa kuti kune mawedhi maviri, kune vanoimpotiwa koita family inofamba inoenda nemhuri yayo. Vekuimpota ava antika vanonyengwa vari kuno kuAfrica, vanonyengana vari kuno, umwe ari kuAfrica umwe ari uko, ozonzi tadanana tawira huya kuno, iva vanhu vandiri kutaura. Beta muvaudze chokwadi vanhu vasati vasimuka vachiuyako kuti ndo zviri kuno. Kana uchingouya kuno kumai mwana chiroka ine murungu do kwesha nzara dzangu, unodo kwesha as long as machambura chete, ndo zvinhu zviri important. So ndona nesoti papa ndo parikuleka communication, vanhu vatauri chokwadi, notanenge ane excitement yekuti anoda kuti munhu wake auye, zvichinenge zvichakanaka panguva iyoyo. Then isu zvamataura kuti gore rikapera pasina uya ninge achiti ndichambotsvaga basa rangu randajaira, kana kuti randakaitira kosi yacho kuchikoro, kana kuti ndakaendera kuchikoro risiri kubuda manje, kubva patanga maproblems, ochitanga kuudzwa manje kuti denda handisiri ini zvibhurugwa izvi zvichidliwa magarinoko, denda handisiri ini ani munoona zvotanga kunetsa futi. Ndizvozvo it's unfortunate kuti and even if you want to look at it, maoffice jobs acho vanenge vachida kuuya kuzotsvaga kuno hato office job haitobhadhara. Ungatokundwawo office job yako cleaner futi chai. Saka it's very unfortunate kuti ndo situation iri kuitika, but varume zvokwadi vari kuuya muno vachida kungoti zvawaita uri kumusha zviya zvekuti unobvawo kwako kubasa ugouya ugofundoka pamba, ndo zvavari kuda kuuya vachisikoita muno. Saka kupesana kwaapostereki nekuti munhu haasi kuda kuti munhu akamirira office job rake raiita kumusha kuti kana rauya ndopa ndichaenda kubasa. Asi iyo nyaya yekuimpota iyi nekuexporta iyi nekuimpota ikoko hakuna here varume? Sisi Melly, mukaona ndichaita very unpopular nezvandinoda kutaura. Varume kuno variko, asi you will find kuti varume vekumusha kwako iwewe kwaunobva vanenge vari vashoma. Reti yemadzimai kana kuti vasikana vakuroorwa nemaforeign, when I say foreign I'm meaning especially West Africa. West Africa, especially Nigeria neGhana, yatitora mukombe kuvana
vekuzimbabwe variko asi mostly ukada kuweya rate yevanhu vanonowanikwa nemazimbabwen mafellow zimbabweans avo ishoma than rate inowanika maforeigner maigerian maugandeni machichi saka variko ndosaka kana uchida wako wekwako chaiko zvinenge zvakukupa kuti uchidzokerawo kumusha uchinoimpota ndozviri kupa vanhu kuti vadzokere kumusha kuti vanoimpota vekwedu vashoma asi kana wakuda kuenda hako kwana west africa uku aiwa wochinotsvagira muno asi une nhamo futi nekuti macultures akasiyana mabikiro akasiyana ukaenda kunga waenda kunigeria uku aiwa munoswera mumba muchinhuwa palm oil ka ndosaka ndati ndichaita unpopular panapa munoswera mumba muchivhongodza muchinhuwa palm oil muchisanganisa mombe hanzi havadi kuroora hanzi havadi kuroora vekumusha vanongoda zvelulalula mahara iyo vanhu vane vekumusha nigeria neghana vasikana vedu vazhinji vari kutoita mafamilies vachitogara kwemakore nevanhu vavo ivavo asi kuroora havadi kuzikanwa futi west africa havadi saka muri kureva kuti vanogara mahara makore avo vachikuita mhuri mahara vakazvigarira havo kwazvo vakazvigarira zvakatonaka vachitoplaya happy family ndozviri kuzopa vasikana vazhinji kuti vaendavo kumusha vanoimpota zvavanoziva zvokuti zvikashata vanoziva kokuenda plus imiwo varume vekumusha kweduwo tongogara chingowawo nyaya yekuti kwai hameno ina handiziviwo asi tongowawo kuchingonzi kwazvo kwai kune vanhu vanenge vakarogwa nevanhu vekokana nemanigeria nemagandens kuti kwai kwai vanopa rudo chaiko chaiko vekumusha kwedu kunoko inongori fugunte plus rudo kwacho kushoma plus ava kwai isi tongowa nevanhu vanodana navo kuti kwai vanonyatsomiramira savanhu hameno kuda vandzidziswa here kwavo kunyika dzavowo saka kudai ndozvinenge zvichizigwawo varume vekumusha kwedu izvozvo ndinozvinzwa sterek especially pamanigerians vanhu vanoenda out kumanigerian vane mbenge vakadanana nevanhu vekuzimbabwe they will tell you kuti you will never compare a nigerian the way kana uinayo yaanokupa rudo nevekumusha vekunigeria pamabasa apa vechirume ndinoona kunge vasingasarudze sezvinoita varume vekuzimbabwe ndozvandinoona zvangu izvozvo saka munowirirana nekuti arida kuenda kubasa kunyange rikanzi ndere security anomhanya achienda kunyange rikanzi ndere cleaning anomhanya achiplazi nenyaya kwai vakaomera mari haibudi zvokumhanya hameno tongowawo kwai mari chaiche ini kungobereka makomenzi ari kunyogwapo kwanzi mari haibudi zvokumhanya vanhu vekumusha kwedu plazi pane kautsvina kanenge kaine varume vekunhingirikiri vekweduwo hameno kuti kautsvina kacho kanoonekwa papi inangu handiziazvinhu zvinokota kwanchi I can safely tell you kuti kautsvina karipo vari kutaura kuti varume west africa vanocircumciswa varume izvozvo zvavari kureva ndozviri kutaurwa kuti vane kautsvina varume west africa vanenge vakacircumciswa vekumusha kwedu vazhinji vanenge vasina ndokautsvina kari kutaurwa because ukakombeya munigerian chaiyeka ukakwira naye mubhazi murume vanenge vachingonhuwa mafuta chete palm oil ndiri kukuudza SIS MELLY saka kautsvina handisi kuti kautsvina kerudzika ari kutaurwawo aiwa ndocontribution yangu kuti chii chiri kupa vanhu kuti vanounza kana kuimpota vachizobata zvisirizvo varume vekumusha kana mauyawo itaiwo sevekuwest africa vanongopinda pese pese vachiti as long as tawana mari izvi zvekumirira office job iri riwanike kune and uye it doesn't pay very well if you look at it mabasa emuoffice ndezvekuafrica zviya zvekuti ndinoshanda muoffice ndezvekuafrica kuno rese rese rinokupa mari saka chizvidzikisireyo munokirina mazviseka kakola kana nemi mazviseka aiwa ngavachizvidzikisirawo varume vedu vanopinda mabasa ese as long as richiunza basa mumba mari mumba chete ndatenda allright ndinotenda ankola baita basa vatisesa
Right. All right. Right. Vamwe varipo da kufona fona yenyu tinzwewo kuti tobatsirana seiko varume vakadzi taurai zvamuri kuda kuudza varume ava varumewo mofonawo muzvimiririrewo muchiudzawo vakadzi asi ndiri kuti game yekuti mutukane game yekuti murovane please no game iyoyo handimaona because tiri kuitika ndezvekuti kamuchaurayana. Okay, titore kola number 2. Right. Kola hello. Nasi tine madiasporans ndioneka achifona chete because show it's about diaspora nditi saka ndiwo achafowandira kufona imi vanhu vejoni mbomirai kufona isi show yenyu. Hello kola. Hi sis Melly right. Mushe kanjani? Mushe aindura ngoti hangu I think zveku import I don't see anything wrong with it. I see mufana udza munhu wako kuti kana waya kunoku is different from being in Zimbabwe where in Zimbabwe you can have a maid or munenge iwewe mukadzi ndiwo unenge uri pamba murume achienda kubasa kunoku tese tengechifanira kutoshanda and if you are home I expect kuti at least ubuditse nyama uboilise kana ubiko mumba muri clean panongoda communication yekumuudza kuti kunoda teamwork hakuna zvekuti you are the head of the house uri murume fine that respect is there but panoda both of us pulling together kuti zviite not kuti unenge wakangogara yet I'm the one at work and izvo zvataurwa nakola mama vafona is true. It's very true kuti mabasa you cannot be picky especially if you're not qualified usina degree or something. You can do like my care work or my cleaner tower or my van driver. You earn a lot of money more than somebody actually office. But kola imbomira inchinodesa chekuti imi varume kuZimbabwe ndakubvunzai wakwira ndege yako wabva kuno kuAfrica handiti waenda tongoti kuUK yuko handitika wonosvikwana basa rako iro rekuti wati mabasa evarume ndekuita sei ku UK like van driver bus driver anenge achiita zvekudropa maparcels zviya Korea iyoyo zvema zvokuti shanda Korea company zvinonyadzisei azvinyadzise and a lot of guys even my Zimbabweans I know a few because their own companies they've got money because imo muno South Africa muno machona kana kuZimbabwe kwachona nti kuti wana basa Korea company ka uchito driver Korea company zvinondoshamisira saka na vari ku diaspora naimi chakaipa chi rimwe wati ndere kuita sei is a care work support work like care work ndo yekuchengeta vanhu vanorwara nditi right even my institutions ekuita my mental health people munoenda mogara nevanhu vaivaya overnight night shifts angorwadzi jobs are there but I think zvinoda kuti vanhu musati mati makukwira ndege muri kupi ndouya after now right anditika tata nyaya yenhingirikiri nyaya yekeweki iri kutaurwai kuZimbabwe kwachona handitika alright tongoti wanga uri murume waunambobvira wakaita zvichikeweki izvi waenda kunze kwenyika keweki uri kuitira kune hauzivi vanhu variko kudiaspora hautombovazivi chinozokunetsai naye imi varume asi tinoita chiudzonawo chokwadi imi munozonyara chii vanhurume imimi havakuzivi vanhu variko hapana ndombokuziva kana unongopinda wochengeta munhu wako wochengeta munhu wodzidzira wobuda hancho uri kuda imari saka unenge uchinyarana nokuziva kuti wanzi ndanochengeta mbuya kugoko here kuti vanhu vandakakura nanozondiona kugoko vakandiziva kuti ndinachengeta mbuya hakuna nenge achitombokuziva saka imiwo vanhu vekuZimbabwe varume vekuZimbabwe kana muchinge maenda kunze kunyika dimba yacho kuti inakidzewoka indei munochengetawo vanhu vanorwara endei munoenda kuzvipatara uku muchinoshanda handichoda kumukirawo makusi nchoda imari inoya yakanyorwa yekunzi wabva kuchipatara wachengeta munhu inopinda maakaunti mako sina kapo yekuti hanzi unga uchicleana toilet yekupi kuti wachengeta benzi reapa inouya ingori mari so I think panoda communication yekutoti instead of the sweet things and what kamombo panana reality omudza kuti are you aware kunoku tine washing machine tinawo madishwasher tinawo everything hoover and all that. I'm not expecting you to sweep with the muchairo or what, but I expect ukuthi if you are not working, be home, prepare a meal or tanga ku prepare ndosviko uchi prepare and I will take over. You know, respect will be there. Asina ngosvika ungori pa TV apa ndindobhadhara mabills, ndindobhadhara magetsi, ndinondoita everything. Hasha unodziita semukadzi
I don't want to lie. It's not good in disrespect, but it's not vakadzi penge. Zvinenge zvabva from you and your actions unenge watiratidza kuti titange kuita these things, because that's why Mwari akatiita kuti isusu tive ana mother. We are the mothers because we've got that caring nature. Asi in a house when you are a wife, when a husband now shows you those things, chero mwana chei wakadzoka kumba mwana asina kugeza maplates, unotoshauta because you are expecting them to clean the dishes if you have been away. And all I think is nongodiwa communication. And point yekuti why vanhu vari kutora guys in Zimbabwe instead of here izvozvo zvekuti varume vemunomu vashoma, and a lot of men who are here vatori nevakadzi vavo. Ende ndofunga kuti matoilets even matoilets acho anenge achigezwa, ndifunga kuti matoilets aya akafanana neaya ekuZimbabwe. Kana ndeangari matoilets akafanana neekumbara aya kurengi, ndo atoti kuda munhu anenge achiti ndaomesegwa. Matoilets andinoona ekunhingirikiri uku amunenge muchito matoilets chacho uchifamba like uchitravela murodhum kungomira kana pastop pa any stop truck stop uchiti ndikupinda mutoilet anocleanwa every hour, anenge akatozvichenera. havasi vanhu vane uchapa vekuti veseve vanhu vekumusha kwedu wekuti anopinda mutoilet osiya anyora madziro nenabhi, osiya anyora madziro nenabhi. zviriko here kuko? zviriko hazviko kunoku kucleana munoziva here kucleana zviri very ameno. I don't, is it you are cleaning toilet yemba mako? Because everything mune unopiwa pane different gloves, different clothes. I think vanoda kuti muvaudze, nokuti kana musingavaudzi ndofunga imi mosatisa mudazida kutoblema wemi vakadzi pamwe muvaudzi chokwadi pano muchiti kwaita basa uko ririkobva kune kambani iriko iri kudanha kucleana matoilets, anobva afunga toilet rekupi rekumuta kwedu nokuti haupindi kuti obva acho handichadi. Vaudzei chokwadi kuti matoilets akasiyana aya unotodyira maya ukatodiya munona matv aya ndiwayo animaona asiyana neekumusha kwedu, nokuti ekumusha kwedu munomazivawo kuti munongozivawo imi nemvura kune kusina kunoita 3 days kusina. Ndosa kuti panoda communication and kunokusismela hapana basa raunoita usina kuitwa training. Unotoitwa induction iyoyo vanokurakidza maprocedures ese of how everything works. Whether uri kuita cashier, whether waenda kunocleana toilet unotorakidzwa. Manager anotouya chikuita induction. It's nothing hard or anything zvekuti it's not doable. It's very very easy. It's very easy, but ipapo pandutaura kuti communication panoda kutaura kuudza munhu wangu kuti are you ready for this, because kunoku hakuna zvezva zvechibaba zvaunoremekedzwa uri kuZimbabwe zvekupfugamirwa what I might not be able to do that because ndenge ndaneta ndogona kungodhisha chikafu not baby utore chikafu. If stuff like that, you need to modernize and get with the times, because zvechi old fashioned zvimwe zvacho ndo zvinoita kuti vanhu vatange kuti vakadzi vanotirova waitei kuti urohwe, taura kuti iwewe uri kuita chii, because hatipenge isusu vakadzi isusu hatitopenge, unenge watoti trigger kuti tiite kuti tikurove, not anything else. But nyaya most times I like how you do it kuti mune muchida kunzwa both sides of the story so that you actually get to the bottom of it. Because definitely hapana munhu haunoti I love you mamunorara mese muchiudzana everything under the sun, ungotanga kungokurova nekukubaya nemanga for what? Kana ngofuma mangwana achirudo rwapera just like that for what? ipapo tida kuve fair for kungomukoma kuseni hazvo. Handiti handadzi aino kuti you are watching the live, handitika tichitaura edu based on nyaya yenyaya nezuro yamakandiudza, handisi kurevera ikoko, handisi kurevera yenyu nyaya, but kungoti mungozomukawo makuseni mukadzi angochinja serwaifi overnight, I don't think so. Pane something chinenge chiripo chinenge chakanotriga kuti mukadzi uyu adi achinje chinenge chiripo, maybe inanga handisi kuziva, but indoda handiziviwo kangori kaadvice kanoda ngopawo kuvarume handiti vari pano vari kudiaspora vakaenda kana vachangoenda kudiaspora kana kuti vakaenda kudhara kudiaspora kwacho. Regai ndimbokudzai chimwe chinhu wani chinoitika pedza yenyu kola ndigodza varume titoda kuti tichifambirane pasame page varume vanzwisise.
aiwa ndozvaanditangotaura hangu sis Melly kuti communication is important and kuadapta kuziva kuti taamuna 2020 tiri kulive with the times, not the way ana gogo nanasekuru vedu vaisiwa kumba vachinzi ndimi chichi vachisvika tebho yaiswa chikafu vachigwadamirwa vachigezwa maoko. All of those things, they are nice if you've got a day off and you can treat your husband and it. But when you are having busy in Ngirigini life, you're always at work, my bills, everything. Unotoita hasha, pamwe pacho unotogonaka kusvika usingade kutombobika watongoti baby ndati order pizza or something like that. You know, saka zvinoda kuti vanhu vaadjuste, vanzwisise kuti Zimbabwe and diaspora is two different places. Two totally different places. And it's hard. I think chimwe chinhu chekuti vanhu vedu vanouya kunokuka vano brainwashwa kuti vakadzi vekudiaspora vanotonga vakazodai it's because vakadzi vacho vekudiaspora we are hard working. We are very hard working. But on another note, zvakare kola ipapo musati maenda regai ndikubvunze mubvunzo wauyo womusoro mangu. Tikunzwisisa chaizvo kuti muri kuti varume ava muno kudiaspora wakasara nekuafrica kunoko ende tikunyatsa kuzviunderstanda tikuitawo tichidzidza handiti munotiwo kana maendawo madzokawo kumashift ma12 hour shift munoda kuwanawo ndiro dzakasukwawo nokuti machine uripo, munoda kuwanawo hembe dzakawatikwa nokuti washing machine iripo. Ndoda kubvunza, let's say zvazoita kuti rimwe gore maunganidza mari yenyu handiti madzoka kuno kuafrica handitika munozozvigona here? Munozozvigona here kuti muchidzokera back to kuti zvino baba vakupfugamigwa achipiwa dish kuchigezai maoko mudye sadza? Munozozvigona here kuti zvino musi woyo vane baba vanenge vakutaurawo kuti aiwaka vakaisa makumbo mudenga ini panapa ndini baba? Munenge muchizvigona, muchazozvigona kuadjusta here futi? Toda kuti tive fair. Inini hangu sis Melly, I'll answer you that one. Inini nditori nemunhu wangu ari kuZimbabwe anditi. And when I am kuno kundendiri kubasa and when I go there I do it. Anditi. I do it not all the time. Andizogwadame hangu but ndinotomira ndogeza munhu maoko because mabvi yangu hana ujera kupfugama. Not even being funny or anything, but zvinotorwadza kuti ndipfugame kudai kana kukoroba kana I have to use mop nezvinhu zvakadaro because mabvi yangu they are not used to doing that. And it's about being adaptable to situations. Ndozvandikutaura kuti ivo varume vacho when they know they are coming here they should be able to adapt. Inini I am able to adapt because ndoziziva nditori mundege. I prepare myself and I tell myself I am going to Zimbabwe. If we are eating sadza nematemba, we are eating sadza nematemba. If we are eating mufushwa and sadza, we are eating that. Zviyaje kuti blah blah blah. Fine, we can do it, but you can try and bring the diaspora to Zimbabwe. But the reason why I love going to Zimbabwe is for that African feel. It's for that homely feel that I crave, that I miss. And it is so I am personally I am able to do that. And the fears kuti murume awe kunoku ndinawo 120% because of all these stories takadai so ndinoto sacrifice hangu rather I work and I will go to Zimbabwe and live my life because this country problems iyawa kutaura left right and center ipapa pane muzukuru we my partner hanzi atodipotwa atori mundege izvezvi kutouya kuZimbabwe simply because of misunderstanding nemukadzi and it hasn't even been a year since auya kuEngland. Andi munoona saka izvi atore mundege so totomumirira kuairport atori mundege izvezvi sis Melly as we speak kudzokera kuZimbabwe. Saka ndozvandikutaura kuti zvimwe zvacho inini it's clear there's a big picture for me kuona kuti yeah, you can try and you can be lucky, but for me, I'm not trying because it's a lot of money. Those applications could it's a lot of money. I rather invest kumba do it as a business then I will go and be there with my family. You know? So that's my part. Okay. I wanted to share. Thank you very much, Kola Maita Basa. Thank you very much. All right. Thanks.
ndikuona vakadzi vakana muri kuchema mucomment section nenyaya yekuti kwai kufugama itai moga kufugama saka muda kundudza kuti mamufugamiri varume venyu hamufugamiri varume venyu uzvamuda kundudza kuti hamufugamiri varume venyu kwai kufugama itai moga kwai mabvi angu anongofugama chete kana chiklina zvekufugamira bonubodo saka pane patiri kurasika here kana kuti saka munoita sei munongokara uchimupa chikafu unongorasira neplate unongosundidzira plate kuti chikafu chako icho zvapera munoita sei because machema nenyaya yekufugama maita sekuti tsika dzedu unhu hwedu isusu hatifugamiri varume vedu okay I understand we are kuti arthritis mumabvi anditi we are arthritis it's understandable anditi kwanzi ina I don't and I won't kwanzi fugamai mega kwai tofugama tichiklina kana kunamata chete kwanzi first time hearing this time has changed SIS MELLY so time has changed we also have to change unhu hwedu because time has changed kola hello ndiri right muri sei ndiri right spirit inini I just want to contribute pane vanhu vari kutaura for the first caller wandanzwa the second one ari kutaura nezvevarume vasingadi kuadjusta it's very true SIS MELLY kuno kuvarume kana vabva kuZimbabwe sometimes they are managers anditi but when they come over here they still want that power which they used to have vari kuZimbabwe of which they can't have it and some of their jobs kakunoku anenge asingawanikwi anonetsa kuwana so they need to adjust or maybe kutsvaga another course just to try to do something if they don't want to go outside there and clean but handidi kukunyeperai this country tinongoiti ndimaenzanise whether uri kucleana mutoileti uri nesi kana kuti uri support worker kana kuti unotuta mabhini you might even find kuti vanhu vanenge vachitotuta mabhini veveka they get more money kutodarika munhu ari muoffice saka varume vedu ava the only problem yandinoonaka ndeyekuti vanenge vakuona sekuti what are we going to say to their family kuti ndiri kuita basa rechii ndo ravanonyara number 2 havadi kuzvidzikisira because kana pavanga vari kuZimbabwe they used to be saluted at so they still want that thing to continue kuti ndoda kungosalutiwa ndoda kuitwa so and then vakadzi vari kuita zvekuti vanounzawo vakadzi vavo varume vavo kunokuona mapartners avo kuno the thing is very true it's because maybe people are not vakadzi they are not open enough because vanenge vari blinded by love and murume uyu paanenge achiri kuZimbabwe asati auya kunokuka anenge achipiwa mari yesi zvese zvaanenge achida anenge achiitirwa so when he comes over here he thinks that you since you used to do this for me you still need to continue to do that of which it's not that way and then they still have got that thing in their mind chekuti even ndauya kunoku kuZimbabwe munenge muna maid but mazoya kunoku we don't have a maid yes tinawo madishwasher we do have mawashing machine madryer mahoover but those things hazvikwanisi kuzviita zvega kana pasina munhu anenge adini achizvicontrola saka iwewe kana waonawo kuti ndiro dzakawanda ka woisoka dishwasher one wapedza chako kungozvipurisa wongodzirongedza mukitchen unit that is it but you might even find them sitting without even having a bath waiting for you to come paunokuya ipapo anenge achikudza apa remote yeTV achitevera bhora from one channel to another vachitevera bhora wozonzwa akuti ndine nzara but iye aswera pamba akuita sekutoti since aswera pamba handina kumbodya chakati tiyazodai mukitchen mesi inenge iripo so at the end of the day that's why vakadzi vachizoita controlling because ndiri kukupa mari ndiri kukuitira everything I'm paying the bills and maybe on top of that your family back home it's me looking after that family and if I don't look after that family iwewe ndonenge wakutanga kutodza hama dzako kuti hadine mari yake hadine zvakati but you are forgetting kuti it's one salary in this country you need 2 salaries to live a comfortable life it might be kuti maybe sina mari yakawanda zvenyu but that little helps a lot
ngoti varume I think varume vanofanira kunge vachiudzwa kuti these are the things but chero ukavaudza kune vamwe varume vasingadi kuadjusta whatsoever to be honest with you. Okay, right. Varume I hope varume vakateerera mutoda kuzotaura macomment section ndiri kukuonai saka ndichakupindurai kana kola ndisida kudisturba kola kana vapedza kola ndoda kukupindurai ndoda kukuudza varume nemiko ndiri kukuonai comment section enderai mberi henyu kola enderai mberi. Unoona munhu ipapo mukaona kazhinji kacho anenge ava nemafriends kana ava nemafriends sometimes unobva kubasa iwe wabva kwe-12 hour shift you are tired what you just want to do is to have a shower eat and sleep and then ndopaunokwanisa kuona munhu ane shamwari dzake vari kuona bhora ende zvinenge zvakaitwa kana kuti musitting room mudining ndiro kana pane vana unenge uchitoona kana homework yevana haina kana kumboitwa and then wobvunza munhu and maybe anozoudzwa uri kufurirwa neshamwari dzake here kuti don't do this don't do that iwewe mukadzi zvinenge zvakuwandira uri munhu one saka at the end of the day that's why muchizoona tichiita sokuti tiri kuharasa varume is not because of that even love inopera because unenge wakuti ndenda kuti chitsiga ichi ndigere nacho munomba because handisi kukuona yusi yako handioni yusi yako ko munogoti hamuoni yusi yake munogoti hamuoni yusi yake sei ko kana mamubedroom haisi yusi yake here iyoyo mozoti kana mamubedroom muya kuti unzwe kuda bonde hunge zvinhu zvese zvichifamba kana wakagumbuka bonde unoita 2-3 months usingatomboridi usingatombofungi nezvaro nekuti unenge wakutongoona munhu uya sekuti akutongosemesa pamberi pako hasi siri munhu uya wawaida atova another chitsiga chekutoti chiri kuchokubloka so sometimes you just have to get rid of it and getting rid of it sometimes zvinenge zvaakunetsa manje munhu uya akutanga ndoti shamwari dziyaka dzakumudza kuti taso itaso and wesi kana wanga ukatongomudza mabank details ako makadzi anenge akusara kandoda kuita kuita so unowana sometimes mari musina ukazomubvunza kuti tiko unozochinzi mari ndakatotumirani zvisina kana kutaurirana and just because they don't want to adjust unoona munhu achida kukudzwa kuti ndoda kupfeka nike yekuti inini baba wangu havana kana kumbopfeka sindo yawakuda kupfeka what are you contributing in the house for you to wear that Nike? Nothing. Saka unenge uchitongoona kungoti varume ava vari kunoka to be honest I'm sorry to say kuti some of them they are very useless but they need kuti vanzwisise kuti life yekunoku zvayasiyana neyekuzimbabwe kunoku ngatibatsirane pakubika kana ndabva kubasa ndakaneta kana usiri kuinda kusiri kushanda ngandisviko wabika so that ndonge ndokunoita shawa yangu ndosvika ndingodyiwe zviri right inini I can say hangu I'm not going to brag, but I just want to say that I'm fortunate enough that I was married in Zimbabwe. We got married in Zimbabwe at a very tender age. And then Patakangoya Kuno, Patakangoya Tese, and then we started having our family here, so we do understand each other. And I thank God that Nimo and Nabasone Fonia, and I don't even say anything. Iomuna, not to Shando Basa, the Pamsoro, but Tanga training Tavakuno, but Ion Jerezake is more open than mine. But he is a consultant, is a doctor, and I'm happy. So it's not about with all men. Vamwe varume vanokwanisa kuadjusta, vamwe varume havatombozvidi, vanongoda mbiri ekuti kana vakuenda kuZimbabwe pepa unenge uchiti aiwa takuenda kunovhizita nditi ivo vanokuenda vane those classy clothes dzekuti vanhu vandione kuti ndiri ku-UK. But what are you doing ku-UK kwacho? Nothing. You don't have a happiness between you and your wife. So the next thing is the same woman who deported. I can just say to that woman who did that, I can say thank you for that, because the ita kuti sanamba ane stress. It's better to stress on mwana wa mai wako rather than munhu wokuti ukangomtia panzapa you can get another one. That's only my contribution. I'm sorry, but that is what it is. Yeah, ish. But it's sometimes it's a bitter pill to swallow. But anyway, it is what it is anyway. Anyway, thank you very much, Kola Maita Bas. Okay, thank you, bye. Thank you, bye. Right. Kola vataura nyaya kuti kwanzizvo kwanzi vamwe varume vanenge vari useless. Handiti. Ini ndikati anogozoita useless sei? Handitika. Just because bedroom
lula lula nenge achikurova saka useless zvikanzi aiwaka lula lula inonakidza pane machangura ndikola vadaro saka inida kuisisa ipapa ndopada kuisisa apa panyaya yekuti saka kana pasina mari saka inini zvinhu zviri kufamba sei zvinhu zvachinja zvokuti kana pasisina mari ko zvino mumba lula lula ichaitwe here because kosaka regai ndimboora regai ndibvunze ndichidai ngatimbosiyai diaspora ngatingotaurai zviri kuitika in general anti tine situation yatineyo kuzimbabwe right now situation yedu yatineyo kuzimbabwe right now we know kuti zvinhu zvakaoma varume chaiva vaendi kumabasa varume chaiva vari kustruggle varume chaiva havana mari saka lula lula ichaitwe here mumba because mumba hamuna mari mubaba havasi kuenda kubasa makambani akavharwa hamuchaitwi mari here lula lula mumba because I think in India marriage it's not supposed to be all about money. Love is not supposed to be all about money. Marima aid anifunga kuita ma aided blessings and it afa kuita ma aided blessings nyaya dzemari anditi maona kwete kuti kana mustori namuna because inoziva kuchinzi nevakuru kana chero makatsamwidzana asi zviweta zvina kutsamwirana anditi bonde rinenge richinzi ndo rinogadzirisa zvinhu zvese anditi makatsamwidzana baba vakangonodai ubonde aino kuti zvinenge zviri hadhi kuvakadzi handitika asi bonde rinobva ragadzirisa handimbo pane bonde racho rese saka ndinatimbodzokeera timboona asi zviri zvimwe zvezvinhu zvinodambura mamarriages nekudambura dzimba dzedu idzo ndataura ndichataura vari kufona vakawanda ndichatora makozi enyu but makafona ndidi kudisteba saka ndisiri kudayira pataurwa nyaya yekunzi kwa ina handipfugami mazuva ano ndandichikonai comment section ndandichikonai kwanza hatifugami tinoseta table handika mazuva ano madining tables ariko handiti macoffee table ariko ndoseta table handika vanhu vogara vachidya ipo patable pacho pamunenge muri takagara patable takadai food is set handi iripo pamberi apa food handiti murume wangu ndotorawo kaplate yake ndini handiti ndomuisira akachikafu chake ndindoziva chaanodya kuti anoda zigomo here kana kuti anoda akaposhenga kadi ndomuisira ndomupa vamwe vakandibvunza mbunzo kuti kwai saka imi munopfugama mazana nenyaya yematebhula aya kupfugama kwakushoma asi given the opportunity ndopfugama ko patinoenda kumusha papa kumusha like kumareserve hakuna coffee table ka hakuna table what happens unotobika uri iwe ndiwo muroora wabika unotonopfugama uchinopa murume wako chikafu wopawo mhuri yese chikafu wakapfugama saka namavhedu aya ave immune mukupfugama truly speaking ataura nechokwadi all in the name of kuti zvinhu zvakachinja tave kurarama in the muzvinhu zvaichimanje manje iko zvino handitika are we not somehow hatisi kurasa here zvatakakura chidzidziswa nemadzimai edu kure tikura nenyaya yekuti hanzi nyika zvinhu zvachinja saka zvinhu zvikachinja zvokuti nhasi vanhu vakufamba vakaisa zvinhu zvavo panze maaseti panze totongomhanyawo totongokurirawo tofikawo tofamba maaseti ari panze because zvinhu zviri kuchinja zvinhu zvaizvi zvakare I think some of these things we need to sit and go back, sit down and tinyatsoanalyza tione antimoona because zvimwe zvina zvinhu zvidikidika zvichatiparadzira unhu hwedu zvigotiparadzira culture yedu zvigotiparadzira even marriage yedu antika because tave kurarama chirungu masivano ndo zvokuti kana hama dzingave dzauya dzako dzekwako chekuti dzemurume tongoti hatisi kunyengerera varume hama dzako che dzauya kuti I've set the table there, you can just go and help yourself vabva kumusha vatozivi kuti uchivatiseti yourself havaziva nekumusha vanenge vachida kupiwa chikafu newe vanenge vachida kugamuchirwa chikafu newe pamwe ndivana mbuya vako vabva kumusha but hatichakwanisi kuzviita because chachirungu takungovaudza nechirungu takungotaura navo nechirungu zvese takungoita zvechirungu takungoenda kumusha uku takatongopfeka even mabamshot because chachirungu amen indangoti ndipapfuudzewo ipapo ndangoti ndipapfuudzewo because tinavo vana vachona ivavo vanje ndozvamuri kuvadzidzisa kuti kana muchinge mazoitawo life dzenyu it should be like that because zvinhu zvachinja amen regai titore mumwe kola hello kola hello muri right here kola yeah still right simile anyway yekeza different ndangoti chipindo titaure iyo iripo iyo yeah
kuno kuUK zvakaoma. Tinoshanda tese, mune mishanda mese. Varume vanenge vane huni hwekuZimbabwe, uye hwokuti ndiri baba. Tinoshanda ndoita ma-nights, ndokunoita 4 nights, which is very hard nevana. Iye wongomira wogara, womirira zvazvo kungoti kana kugara akamira utoziva wobika uta sei. Ndo paunoshaya respect, kuna kutorina respect yekurespecta munhu akutorina hazviko. So atitorina, you take your sadza in the kitchen, I'm eating, you go and take your sadza. Unenge wakaneta, saka environment yekuru inoneta. The way yokuti inoneta boss akashoma murume anosvika achiti ndichabika ndichaita sei, angaita zvinhu zvekuAfrica zvadini zvokuti muchamupereka muchaita sei, but kunoshandwa. Kana titi kunoshandwa kune madepression asingaiti, saka munoda kubetserana. Saka pakuzobetserana apa vaiti avadi. Mari inochiti yako mari yake iwe neyako neyako. Wozonzi bedroom ndizvo zvokana masangana musangana ndizvo zvo, but it's hard kunokuingwe. Kwakaoma bosi unoshanda uchinge dongi uchisvika mumba munhu akagara akamirira kana kubedroom kwacho unozonode nomuchanoite. So it's hard. I don't understand that vakadza kuti kuno kuUK boss we are in the same shoe vazhinji vacho. Kuti varume vane traditional yekuAfrica yekuti ndozoite. Saka mukadzi muno maazorespect ende munoti kangonaka kuhost government muno inozokutsigira. Saka ausombomurespect mungati iwe kana kusagara munogara kana tobuda. Which is very hard. It's not nice as well. But vakadzi vazhinji ndotonongadzwa ndotoziya. Murume aigona kuti akoutanzwira kumbasura nevana. Vana vacho unovaise pifita kuna basa. Angasingapay mabills. Inanga chidakwa. Saka unozomudi the other option atakuza ndiyoti chibuda. Saka vanozongonzwa kuti ndakaburitswa, but there is a reason kazhinji kacho. Yeah. Maita basa kola pakaipa hameno rekai timbonzwa wamwe kuti vanoya vachikudiora. Thank you. Rekai timbonzwa wamwe. Ini hanzi ndiko understand hangu kuti I've never been kuma first world countries kwenyiko ku UK, Canada, Australia or what. And I understand answer number yeko. Asi hunu wedu zvenai guys. Hunu wedu azvina basa kuti makaenda kuma first world countries atina kuinda. Handitika asi chokwadi chiripo nchengoti susu takakudzwa sei. Handi ore ndogona kuunderstand mwana akazvarwa akurira kunze kunyika dzakadaro. Handiti but the more reason why titizoona vamwe venga tidzosa vana kuAfrica tukaenda dambodzokera mwana ndakauya ndikasiya mwana kuti ambodzidza zveko. Why muchisiya mwana kuti ambodzidza kuti adzidze zveko zvekunoko kana mwana achifanwa kuita zveikoko? Why muchivadzisa kunoti vadzidze zveko? Ndida kungobvunzawo hangu. Why? Munoziva kuti mirai ndikudzei, inangu hasi kuti kudika kuti asi mirai ndikudzei. Ini ndogopfugama. Munoziva kuti murume chaiye baba vemumba chinhu chinonzi munoti sex ichi. It's a wrong word rinofanirwa kuti rinoshandiswa pavanhu vanenge vari married. Ririko word rinoti sex, but shouldn't it be called love making? Because kana yava sex yatongowe fugunte zvapera. Handiti it should be called love making. Handiti zvevana vanodana naizvo muri kudananaka panetwa yese. Sex ingori fugunte, but ukaona chingotsikirira pakuti sex, that means hakuna zvimwe zvinoitwa imomo, ingori fugura nde tarisa kuno gadha nde zvapera. Handiti maona ndo zvinenge zviripo. So I think we baba vanofanirwa kuti paconnectwa futi ipapa. 1 2 munoziva here kuti baba vanouchirigwa imi kana vapedza kuita bonde kutenda chaiko kuti maita henyu shava, maita moyo, maita dhuve, zvirambe zvakadaro, majenjenji chimama mabhanzi munozviziva. Munofanirwa kuwachira muchitenda basa zvanenge vaita. Handi vanenge vashanda basa ravanenge vakuitira iriya muchitenda. Regai timbotora kola umwe kufona po. Kola hello. Hi, SIS MELLY. Muri sei SIS MELLY? Hello kola. Hello, muri right. Mushe kuri sei kola. Taurai kola tinzwe. Zvakaoma. Varume vacho vachawaniki, varume vacho havachadi kufona kuti tinyatsonzwisisana navo panapa, tinyatsovanzwe. Havachadi kufona varume vacho, asi ndiwo mandiunza palive netopic iyoyi. Enderai mberi henyu kola. Okay, nditatenda Molini. Alright, tatenda. Ndeipi yako? Mbuse. Ndirikurira. Ndirikurira muWhatsApp.
ndirakuseka twaikushirigwa kuti zvadii enderai mberi kola aiwa alright inini zvinhu mitemo yekuzimbabwe ka hazvichashandi muno muengland because kune maassessment anoitwa kumabasa kwedu mahealth and safety marisk assessment zvekuti shuwa munhu kuti tipfugamire baba wakabata kapu yetea unosipa kainodonha wotsva wonzwa ngoromutei tatenda kwara ibvapo kudonha chiaikapeti kudonhei aiwa zvekutoti zvekupfugama the only kupfugama kwandinotoda kutori nani hunge uri kutoita zvako zvelolipop aishuvishuvi zvazvina basa saka iwe tatenda ruzana kupfugama kuti utsve unotya kutsva nenhingikiri oda wakuta asi tatindasana ndikukuvadza wakutya kunhingirigwa kutsva netii wakapfugamira munhu kuti umupe tii yake asi palula panhingikiri pakudyiswa pablowjob apa unenge wakapfugama hautyi kudonha aiwapo natopfugamawo zvakanaka mukumbira asi usikanaka musaita seuvhishimi don't seuvhishi wasikana ivi eneri hako mberi then panyaya yetable anyway nyaya yetable kunokuti anewo matables unoseta table yenyu zvakanaka munhu anofanira kuzvichuzirawo nyama yake yaanoda because dzimwe nguva munoramba mechinopa munhu chidya iye chida hacho mutsipa saka munongoti dedi the food is ready mogara pasi monamata yenyu wozvidhishira food yavo vana mai muchitaura nevana kwete kuti hanzi ndanopadhisha apfugame inini hakudhisha handiite munhu anosimuka unosvigezera maoko ake kusingi ouya patable right apedza kudya osimuka odzoka futi kusingi unogeza tobva tageza maplate tiri vaviri that's me umusha vanoziva kuti maikuda igonyeti vakasinda maikuda vanopidi gupa wakadonha vakafuta zvekupfugama izvi saka vasiyei vangotyora muzura unonge watogonawo pakadaro saka I think anyway zvinoenderana nemafamilies vamwe mafamilies vari westernized mamwe mafamilies vachiriwo backward saka unongoziva kuti wakarohwa mufamily ipi but ini hangu mufamily mako kupfugama hatipfugama handinonyepa haiwa zvinomuningina uita uchiita musi wauchauya hazitiri wetinotaura kuwhatsapp musi wauchazongewe zvino mereji yakuchiwo wakuchema kuti zvino ndazoya sisi zvino zvazodai ndotanga kukudza kuti ndanopfugama musi woyo uchanopfugama uchapfugama hako uchapfugama zvako aiwa thank you alright atienda sharp hanzi handitambi iyoyo munhu anoenda kunozvigezera woga kusingi achidzoka handiti achidzoka achigeza kwanzisa kuna madhishi kudiaspora hameno hakuna ako madhishi but indatini njanachitano chekuti ndatinini baba vanotendwa kuti maita vamukoma vachangata mukoma baba changata maita henyu imi maita baba zuva roga roga girasi ravo remvura pasaidi pahedhibodi pemubhedha pasaidi fe kuitira kuti kana vapedza basa paya kushandirai kukirawa handitika kukirawa kana vapedza kushandigwa imi madzimai motora jagi renyu remvura mosvitsa madzibaba jagi renyu iri madzibaba remvura handitika muchitenda maita henyu moyo maita varandu bvuma varanda mosvitsa baba vomwa vodzova zvavo mvura yavo riya handiti vanenge vapedza kushandira basa pakirawa saka munoti kwai baba havaningirigwi havatendiwi kuti kudi imi yaimi kola hello yes SIS muri right ndiri right muri sei kola mushe ndandida kungocontribute waka kuti topic yamuri kutaura kuti hanzi zvinhu hazvifanira kuchinja sezvataiita kumbaka kudhara ndinongorangaridza vanhu kuti kudhara varume vaenda vachinovhima vachiuya nenyama asi ezvino handita kutenga pane vachiri vachinovhima nyama kuti ndinzi ndikasaita urume hwangu pakunovhima handisi murume saka zvinhu zvinoenderanawo nekuchinja nenguva so I just wanted to explain kuti you know what kudiaspora ina handisi hangu kuuk ndiri kuamerica but pane zvimwe zvinhu zvaunenge uchiexpectawo kungoti munhu akapota achindibatsira mune zvakati
apazoitawo kugumbuka palula uku ndinozviziva hakufanirwo kutsamwa kukulula uku ka but Now tell them apa tawirirana kukwela chero kudiaspora kuAmerica kuti apa tawirirana watangidza kuti zvako hazvina basa kudiaspora kana kuti chi Nilala ina basa rekutsamudza saka ndorega kusiya zvinonaka nekuda kuti kwaita tsamudzana. But then at the same time women are emotional beings. Ukandigwabvura kuseni zvizvo zvikasagadzirika kuti zvishanda pamwe chete kuti mwoyo wako uri kugunun'una uku munhu ari kuda lula kana performance chaiyo inenge isitombori 100 pamwe kuma 5% kana kutoita danda chairo. So I just wanted to explain kuti there are certain things that men should also take into account. Tiri kuZimbabwe une musikana webasa une mukomana wepanze but makudiaspora all those jobs anenge achida kuitwa nasomeone. And you can't expect kuti munhukadzi ndiye achaenda kubasa, ndiye achaziva kuti mumba hamuna chikafu, ndiye achaziva kuti magrosari atengwa, ndiye achaziva kuti mumba muda kuchairwa washe noda kuwachwa chakati panze pari kuda kugadzirwa nonida kuchekwa chi. So it's a lot of things that I'm just saying kuti chi ngavazivewo kuti even wakagara pamba uine shamwari dzako ngadzitodzidziwo kubva kwauri kuti you know what, shamwari yangu agera hake pamba but anosapota media. I remember tisvika kudiaspora kunoku pana baba vaitoita group meetings nevarume kuti we need to support our wives because vakadzi ndo vaishanda mostly vangu vari nursing fields. Ngatiwonei mafunctions atinokwanisa kuita isusu sevarume ekubatsira madzimai. Vakatopedzera vakutozvita ana Mrs. Doubtfire because vaibatsira madzimai vavo ende vaiti vangova kutogona kubika, vangova mashefu chaivo. Saka ndo zvandiri kuti even once kuya kudiaspora nhasi mukomana ari kubva kuZimbabwe ingoitawo tumaresearch twako ingonzwisisawo kuti kwandiri kuenda uku kwakamira sei. Ndo zvandanchida kungocontribute. Yeah, true. Right. Thank you very much caller. Thank you. Right. Marume muri kuzvinzwa hanzi kana muchida kuya kudiaspora kunokona muri murode kuya itawo research yako uzive kuti zvinhu zvasiyana zvauri kusiya kwasadza uku nekwauri kuenda uku kwakwini kana kuti kuraisi uku zvasiyana. Handiti maona itawo tumaresearch wako uende uine uchiziva kuti ndikanosvika handika ikoko kauko chinonzi chamuka inyama. Handiti maona imimiwo vakadzi vachona chirege kuzonyanya kutukawo mashoko anorwadza muchitukawo varume vedu emotional abuse. Regai kuitawo emotional abuse kune vamwe venyu please. Handiti maona I think kuti kana panenge pakaresheka kana kuti muri kuda kuti mutaure nana baba ava muchinzwisana navo muchiita sei. Handiti maona muchivaonesa kuti ona kawagara pana pa 2 months dzese hapana chiri kubuda mabasa ari kubuda kuramba kunokwariwa chigara ipasi kutorerawo zvakanaka. Rega kugaja bhura kuginyura. Animona kuita kuganyura munhu kuti zvoti murampesera asingazazivi kuti saka ndinotaura kuti kudii mangwana. Kola hello. Kola hello. Hello. Yes kola muri sei? Tiri right Sis Melly. Regani nditsanangure zvinoitika Sis Melly. Hakuna munhu anouya kudiaspora ovati ndinoda kudirespecta murume wangu. Chiri kuitika pavarume ava vari kufeila kuadjust. Isi vakadzi tiri mudiaspora uri kuenda kubasa kunyangwe riri basa rani rababa asi ndiri kuti aiwa murume wangu ndoda kuti ndikuitirawo zvakanaka ndoshanda inini pane kuti ndipirireiwo kuti ushande ndikasaenda kubasa mabhiwa achabhadharwa nani, vana vachadyei, vari kumusha vachadyei. Handiti zviko zvekupfugama tinozvida ende tinotozvikurudzira nokuti ndidzo tsika dzedu, asi chiri kuitika ndechekuti varume vari kubva kuZimbabwe nementality yekuti mukadzi uri pasi pangu haachakwanisa kunzwisisa kuti aiwaka ini samai ndakuendawo kubasa ndamsisa situation yako mumwe wangu kuti hauna basa hausi kushanda but ini chirega ndishande. Uye mabasa acho evarume anowanikwa Sis Melly, anowanika muno, asi varume vedu vanotarisira mabasa apasi. Handidi basa iri because harisi level rangu, handidi chakati haisi level yangu, asi uda kugara mumba handiti, uda kuti mabills abhadharwe, uda magetsi, uda zvese uri kuzvida, saka zvinobva kuna ani. Then ndoenda kubasa Sis Melly, ndakutora maybe double shift back to back. Uri munhu unorwadziwa, unorwadziwa. Ndabva kubasa ndaneta zvokuti kana kufamba chaiko handisi kugona. Ndasvika kumba woti
chingori chinikugamira chindibikira chitsvaira mumba. So unonga kushanda ka 24/7 pasina kana chimwe chaurikuita. Saka ndo biggest dambudziko rikuitika mudiaspora. Varume havasi kuadjusta, havana rudo. Mukatasa even maNigerian ari kumhanyirwa aya SIS MELLY vanotoziva Nigerian anosvika achibika achisanganisa derere renhingi nemabhuru nematumbu nefish achikubikira iwe unenge uri kubasa. Saka zvinokurerukirawo atimaona. Saka ndo pari kuita problem yekuti varume vedu havana rudo, havasi kunyatsonzwisisa zvavari kufanira kunge vachiita. Cheka anongogara maona, anongogara ongoti iwe ita zvese. Oda futi kuitirwa musoro wemba, unogoita musoro wemba sei iwe usiri kupasina kana chaurikuita antimaona. Saka ndipo ari kubva dambudziko rese irori. Okay. Right. Haiwa tikunzwisisa mayatsanangudza maita basa kola. I hope varume vacho vakateerera. It seems as if varume ndimunongochema you just cry for kana ta pa live pacho chiuya imai nezuro ndainzi SIS MELLY mboita live muibate kumbiro mubati live ndave pana amuchafoni futi chifonai amuchadi kufona chifonai amuchadi kufona nokuti vabatwa chiuya muzvimiririrewo muzvidefende amuchadi. Saka zvacho right paita murume wanafona but ari kufona zvake parong number. Anyway, let me just pick it up. Thanks caller, thank you very much. Thank you. Rigaititora vafona pa wrong call pa wrong phone ndi IC yemashows but anyway rigaititore. Caller hello. Hello SIS MELLY makasimba. Makasimba tiripo makadieni. Asimba zvangu. Kwai mawane kurikitwa uko. Tawa kuti mawane kurikitwa muri kurikitiwa uko. Antu autobatsiriwo vari kurikitwa. Ima musati marikitwa. Aiwa autobatsiriwo vari kurikitwa. Chitongoti hamungauyi muchiti nyangwe nenizvo zvindakatorikitwa ka hamungambobvumi. Aiwa ava tinobvuma zvedu but apa kuda kutobatsira. Alright, batsirai iti. Zvinhu zvinotinetsei ende zvinotoshungurudzei like when you hear such stories. Kuti zviri kufamba zvichidai so especially mudiaspora. Chandinoda kutanga kucontribute on I think ndichati break my contribution probably in 2 or 3 parts. Chandinoda kuti nditange kutaura ndechekuti ndateerera zvakanyanya kune a lot of ladies who have been calling and contributing. I think the major challenge irikuitika without itangia gadziriswa, it's mostly on the issue of communication. Because and also for men to understand that yes, diaspora things may be difficult and so on, but as a man, kazhinji chinoitika ndechekuti in order for one to be respected anofanira kunge ariwo responsible. By being responsible, because issue kunyanya kuchema apa nemadzimai akawanda inyaya yekuti you get to a point where the lady is the one going to work and pamwe wewe panguva yacho wasati wawana basa kana kuti wanga kubasa but basa rakapera. Being responsible is not only about kunge uchienda kubasa uchiuya uchibata mabills and so on, but iko kuitawo like even these small jobs, small chores ninge chidikanwa pamba munhu achibatsira. But it's unfortunate kuti especially kumaZimbabweans or some Africans pane mentality yokufungidzira kuti kana ndikange ndichiita mabasa epamba vanhu vanozvitora pakuti akatyiswa kana takadai. But what people need to understand is times dzatakurarama. We are times asiyana let's say 70s 80s and some years back. Mazwano we will find that even everything is going up in any country. Even kungave kuzimu kwacho changu mungave mu South Africa mungave ku ma-rentals anenge achikwira ngave magetsi chaiwo fuel and so on. So zvinhu zvese izvozvo zvinonidha kuti vanhu mushandirane pamwe chete muchibatsirana.
And at the same time, vanhu voregedza kuva selective when it comes panyaya dzemabasa. Mazuva ano is not necessarily about zvawakadzidzira zvawakaenderana college or university. Nekuti you would find kuti time yauri kuwasta wakamirira basa rawakadzidzira, you shall spend maybe 1 year, 2 years, 3 years, or even 5 years. Then someone ari kuita rimwe basa raunogona kunge uchitoshora anenge atova some steps ahead of you. Iwo patime yauchazowana basa nekuti uyu anenge atangira hake anenge achapitira kashoreka, but at least he is getting something. So at the end of the day ari kumanage even kuprovide for the family, ari kumanage kupay whatever zvinenge zvinida mari and so on, because of that job raari kuita iwo wakamirira. You see, so by the time yaunozoona mumwe munhu aexcella in life, mukatarisa vanhu vakawanda vanobudirira muupenyu, vanhu vekuti they are not selected. Any opportunity that knocks on their door, they just grab that opportunity, they run for it, whether say push and dima or mariake, then life goes on. So the challenge with kazhinji ndekuti communication one irikulega, plus men they should stop being selective. Then also kadzi chada kunyanya kuencourage ndechekuti kazhinji women take time kutaura certain issues dzinonga dzichivashungurudza kana kuvakanganisa, maybe for whatever reasons dzavanogona kunge vainadzo. Then zvinhu zvoramba zvichibuilda within them. Kola, are you married? Can I interrupt you? Are you married? Yes, I'm married. Madam, when you are yes. Vari kupi madam? Sir, in Zim. Vari kuZim? Yes. Okay, all right. Indira mbere. Okay. Saka pakubuda pazvinogona kuitaga, you would find kuti part time yazinoramba chibuilda panozoitika kamwe kanhu moda kuzotaura maku include all the things that happened in the past. Panobva pa exploder. Then that explosion yobva yakonzera yobva ya create or yobva ya magnify a problem iripo at the end into a bigger thing. Yet inogona kunge yanga iri a simple issue yanga ichikwanisa kungogadzisika easily, but nenyaya yekuti kumashure uko pabachileka communication, zvinhu chibuilda like iyo nyaya yekubatsirwa kuita machozi pamba kusuka kuwacha kuita sesesese. You see, munhu anenge achiuya pamwe osweta basa racho ega, but akapfundumwara taure ogona kungonyarara. Nditi the next day same thing, oenda unotora ndiye vana kuchikoro, murume ari kuita dzaari kuita. Saka musi anozotaura manje ndipo munozoona kuti vakadzi kazhinji tinoona sekuti vakadzi vanozo raise ma-emotions zvakanyanya and netenga nechiti murume kana azotaurwa masoko ataurirwa mozoona kuti pamwe pakuita mafight and so on. Saka communication, that is one thing chandada kuti nditaure. Plus nekuti as men, naturally men are created to be providers and women to be helpers, you see. But of course nekuchinja kwaita zvinhu and so on and so on, we have situations whereby the men can be working, I mean the wife can be working pamwe murume osibasa kana chi, but at least chibatsira or somehow, because vakadzi vanenge chavanoda ndechekuti it doesn't matter kuti how or doesn't matter how little you are bringing, but vanoda that pride yekuti at least murume wangu ari kuita chakati, murume wangu aunza chakati, murume wangu adaiso. You see, women love that, if no matter how little it is. You see, saka kazhinji I think kuti kumadiaspora this is the challenge irikuitika kuvarume kuti, you know, when they are selective mukadzi the burden becomes too much. Plus vakadzi naturally you would find kuti kumafamilies kwachinozarwa zvamfanira inini again take even like family, let's say family kwedu handiti vana mai vedu nababa vedu vanonyanya it's easy for them to ask for something mwana musikana than mwana mukomana. I don't know
why it is like that. Saka kazhinji maji you find that this is why a lot of women are frustrated. Avazokwanisa kutaura kuti nekuti kwavo chaiwo ana baba vake namai pamwe vakatembawo futi iye isina nenyaya yekuti zviri easy kuti vaapproache mwana musikana than mwana mukomana because for some reasons maybe zvinosiyana plus vanenge vachiona sekuti handingashungurudze muroora matensions anoitika kuvaroorana namwene nanatezvare whatever and so on. Saka vana vasikana manje unokazi ndiwo supportive as a husband. You have increased the burden on the wife. Nokuti pane zvimwe zvinhu zvaanogona kusataura but zviri zvichimushungurudza zviri a burden kwaari. Then another issue yandoda kuti nditaure nezvayo ndeyekuti as men let's also understand kuti kunze we can earn respect. Varume I think that is why maybe vachizonyara nekuda sei kunze you can earn respect from friends and vanhu vaunosangana navo because of maybe type yekubasa, because of the job that you do. But mumba respect comes from how responsible you are and how you provide for your family. You see, so it is important, no matter how little that you provide, at least you need to be doing something. Then another issue that the button kuti ichiti gugwigwigwi hazvazitise vamwe nguva yedu dzedu dzakuda chitisiya kune vakamirira pane imwe foni apa. Right, rega ndingoti gaga. Yeah, marriage rega nditode like a war, right? As couples, you are in a war. Every war is different battles. You can lose certain battles and still win the war. So, if the battle iri kufeswa iri on affection or let's say iri panyaya provision or iri panyaya respect, try to deal with that battle on its own without involving other things attached to this particular battle, so that even if you lose that battle, zvaramba kugadzirisika battle, you can still continue in a marriage. You can still continue and win the war and live a zvakanaka marriage, because every war has got different battles. So accept when you lose certain battles in a marriage, but focus on winning the war, which is making sure the marriage, I guess, I break. Let me just quote this one. Ndiva ndangopedza zvangu. Jesu achisvika pakana musoko raMwari in the Bible, panonzi wine yakasvika pakupera. Yapera, Jesu anodaidzwa, anozochinja mvura kuita wine. Illustration iri papo, vamwe tinoitorera pakasiyana-siyana, vamwe tinotorera pakuti no, I have to drink because Jesu akachinja mvura kuita wine and so on. But nditorera on this angle yekuti in every marriage, illustration ingaedza kuradzika papo ndeyekuti in every marriage pane zvimwe zvinhu zvinosvika pakuperevedza, ingave affection, love, ingave finances. But kana pachinge paita zvinhu zvinoperevedza, it's also important to go back to God and ask for his intervention and ask for his help. So when God intervenes, zvinoona kutibatsira kuti tigone kusvika pakunzwisisana nepakuyanana nepakubatsirana tofambidzana zvakanaka. Thank you very much. Thank you. Maita Basakwele, thank you very much. Amen. Okay. All right. Hello, Kola. SIS MELLY muri teizi. Sorry yenyu kuti mamira nguva yakati rebei. Vanga vane mapoints avakati rebei. Muri sei adzadzi? Yeah. Yes. Muri teizi. Hatiripo. Muri kushakwa here? Na pana kurohwa ini. Kunzoka unomira musho. Akunomira mushe? Kunomira mushe. All right, chiudzei tinzwe what's going on. Chichiri kuitika varume muri kuchema tanzi vakadzi taku abuse. Kwavari vatoti abuse, vari kuabuswa because vakadzi havachakwanisa, varume havachakwanisa kutaura anything. Mukadzi ndiye anenge ane yese and haachabvumidzi kuita mafriends, anoda kutokontrolwa nemhino kuti mafriends ako ndivanani, usitaura naningi, taura naningi, ndini tikusapota fano, ndini tikudai. Saka muri kuzvionawo seizvi? Nyaya yekuti hapana paSIS MELLY ndekudai.
Zimbabwe chaichaikwa yakasiyana nediaspora pakuti vanhu vaidanana according to our cultures, mitupo yedu, zvinhu zvese zvazvai kuzimbabwe. But imagine kuti murume andini anounzwa nemukadzi, murume ndandase anounzwa nemukadzi, because mukadzi akanzi nemurume chitungamira iwo first, hanzi ladies first, and ndo chirungu wedu. The ladies first, iwe chitungamira chenda ku UK, chenda ku America, muchironga mukuru andika. So vamwe vakadzi vari kukanganwa ipapo pakuti wakarongerwa makabatsira kuti tiketi ritengwe muchiri mese kuzimbabwe. Wapinda mundege wauya diaspora watanga kurova buy one get one free, wakuziva kuti pisika chembere kunotisa mari, wakutsvairawo panze, hausina shame iya yangu ine kuzimbabwe ndini, right? Urapera. But zvinowaranda here, tendency zvinowaranda here zvokuti right kana zvakadaro ndauenda wanditakwidza tiketi takauya mukudananaka ndauya ini takugara tese wakuda kutoziva nemafriends uchitega kuti taurina ningi kana ukawanikwawo sipo pamba tione video call, nditire video call uri pauri papo ndikuone kuti uri pati, you know, does it, I don't know, handisi yangu dangesonzwisa ipapo. Alright, chona zvinoitika SIS MELLY. So I think zvotora rimwe zuva ndakutozotsvaka mumwe musomunhu wose nezokutsanangurira, but changoti gaga. So what happens is mukudanana imomo, why is it that zvinozochinja kana munhu azonzi iwe ndiwane chimuta nditi ndiwe mukadzi uri kuno kuengland kana kuamerica nditi marules anozochinja papi, because let's be honest panapa munhu wese akabva kuzimbabwe angasara mboza kuti zvataiona mutv zvakasiyana nezvimagariro atinoita kuno fundo kunoshandwa kuno. Trust me, SIS MELLY vakadzi vekuzimbabwe vakatira ndoda kutende vanhu vanoshanda muuk, vanhu vanoshanda, vanhu vakurambishana. Hatisi kuzviramba tendency, hatisi kuzviramba kushanda vanoshanda zvisingaiti ma 24 hour shift chaiwo. Asi pane mumwe wako apa zvinozoita here kuti unonyatsa kuda kutomukondrola kunge chitoi kana chidzoi? Ndoda kudaireka because what happens is nyaya yekuti ipapo manje mukushanda imomo kune ma-challenges ekuva munhu mutema munyika dzevarungu, ndotaura chokwadi akawandisa. When it comes to men saying that they are not being given equal opportunities, it's a fact. Ndotaura chokwadi varume chaiwo. Do you know kuti varume maboyka we are all actually controlled? Unzo kune mafavors anopiwa varume vekunigeria, kune mafavors anopiwa varume vekujamaica within the UK. Why? Because of where they come from and the relationship yenyika yekwavanobva nenyika inoyi. Those things here, let's not forget our history as well. Takakolonizwa nemaBritish. Now vakadzi vedu mukushanda kwavari kuita vari kuomerwa pakuti vari kushaya comfort, vari kushaya security, vari kushaya safety mumba. Saka hasha dzinozowanda. Inatombonyora pakomendi kuti amana boys zangu nyaya yekuenda kunorarama akapfeka matisheti ebhora kunge muri kuenda kumakota finals kuhopeka hazvishandi zvezve. Ona pfeko uniform yekuti kana bhebe rikageza zvichikuda mubhaba paipai unototundwa kunorwa masettings avo zvakanaka. Kwete munhu anorara achifunga kuti pito icharidzwa pakati peusiku ari kuhope. No, bvisai matisheti ebhora eye. Bhebe rinotsorwa makuseni omubata ball because a life depends on the mood anomuka pepe. Mukaona varume vari kurohwa nevakadzi vakawanda. I'll tell you the other thing. Kune vakadzi vane ma-childhood traumas yekuti vakadzvinyirirwa whether nana baba vavo, ana bamukuru kana any other men kunze uko ndiri. So vakupedzera shungu nehasha pamurume womumba. Muri kuona? Because vanhu ivavo, trust me, it's not their fault. But vari kuita zvakaipa. So varume vakawanda vandozoona kuti no, zvinandirohwe ndikamudzosera ndinozopinda pamawani handinayo, handinawo achindova tori nani kuti ndamurova inini. You see, that's another problem because munyika munomu kana ukaita police record uri munhu womurume uri pama1 ende mukadzi wakanoswera achitsotsonywa nebest friend yako futi. Ivo vakadzi vavo muri kutaura navo panapa problem iyoyo yekuti anokuti handichakuda because hauna mari, handikupfugamire but anopfugamira lollipop. Ipapo pane problem because vari kuita inonzi cherry picking. Munzwa kuti havakwanisi kuzviita, havasi kuda kuzviita because hazvina mari mukati. Dai varume chaibuda mari pakati pemakumbo vaigwesha nemakumbo vachienda kubatsa vanhu ava. Unzwa ndora aichabuda mari pakati pemakumbo SIS MELLY. I'm telling you, vaipfugama kubva padownstairs kuenda upstairs every single day. Why? Because they know once they do that mari inobuda.
So varume kuZimbabwe vakawanda vane laziness. Vamwe varume kuda vamwe vakadzi. Kune vamwe vakadzi vari kuuraya varume. There was a story yemurume akaziuraya the other day. Anga achangobva kuZimbabwe. Anga achangobva kuZimbabwe and he didn't know. Muno muenvironment yemuno munokukanganisa brain. Kune depression, kune post traumatic stress, all those things. Why? Because ndichimwe sagombo wane muumba SIS MELLY ka. Handidi kuti mukadzi atakundituka. Because urondituma kuti ndigare panze. Handiti. Ndazvo ndona varume vazoswera vari kubhawa kusvika na 1 AM vari kubhawa neshamwari dzake. Why? Kuti ndosvika mukadzi ari arara. To avoid nywe. Anoona. Mashurugu echikadzi ariko ndangoda kunyepera. And the most important thing tinoda kuti tibatsirane panapa. Vana vari kuona amai vachihura pamberi pababa. Handitika. Kutadza kugara zvakanaka mudzimba imomo. What are we doing? We are producing another cycle, a vicious cycle again. But vana vanofoti it's okay. True. It's okay kuona mama vava dead. It's okay kuona mama vachida neshamwari yadead. It's okay to be whatever. And it's because you keep defending yourself and things like that. Like nyaya nezuri kumfesa akadirwa masadza kumweso yega aisbo. Dai ngari murume akauya paipa achitaurwa kuti akapisa mukadzi nesadza kumeso takagara for hours. You know? So kune vanhu vari kudanana zvechokwadi kuita mashurugu ari kuita utsinye SIS MELLY. Unoimpota munhu. Okay, fair enough. Muri kudanana you're a team. But let's not use money as a way to show love. Let's not use things as a way to appreciate love. Dana nai munamo kuti mugone kuziva rugare. Handiti. Ini handikwanisi SIS MELLY kunyepera. Ndotodo wakadzi weZimbabwe, ndotodo bhebheri weZimbabwe, you know? But ndakatozungusika pangumbodzebvunza ndotodhrowe pabepa gore rino because ma1. Anomuona. So at the end of the day varume vakawanda vari kusafa zvechokwadi. Zvechokwadi zvizomunyepera. Ndodhila navo vacho pasocial media vanotaura navo pano neapapo. Vanhu vari kuzviuraya. Munhu anonwa doro kusvika kuti apera kuti ande stupid. You know? So domestic violence chaichaiko is not just on women. It's also on men. Vamwe vana venyu vakomana chaichaiko vari kutambudzika. By the time panopinda murelationship nemusikana ka mwana yanga aitwa utsina mai vake. You see, that's not a problem. Kuna amai ka vari kuita vana vavakomana utsinye munyika. So tell me, panozosaka nemukadzi kuti arooreka, that trauma iyo inomukanganisira zvake. You see, so at the end of the day, if you have a husband mumba anonzi murume wako, amana tsika dzekuZimbabwe dzakasiyana, dzimwe dzakasara mumhepo muchiburuka ndege paHeathrow apo. Unozviduka ngatiite tiziva kuti kupfugamirana kana kuita sei. Imbopfugamirawo bhebhi rako iwo. Zvauri kuda dzidzisa bhebhi rako kuti zvoitwa so. Ndakambotengera musikana mapads so SIS MELLY. Ndangokuudzwa musikana akamutengera mapads. Okusinganisira mapads so. Akachema kuti iwe what's this work pizzo? Not kuti aicomplaina but akashamisa unotombofungo like this. Ndayoka ku MOT ka, yeah? Student MOT mapads ayo pfeka gadzisa zvinhu. Why? Because that's what we should do as men. Kudzidzira kuti vana vedu vasikana navazonorarwa navakomana panzabwa vanatodzidza zvimwe zvinhu. But vakadzi vari kurova varume regedzai yakomana unobayiwa nebanga wakafira mahara. Urorohwa wakafira mahara chaicho mahara chaicho. Please musatombobata zvenyu murume muchimurova kana riri shavire kumba kwenyuka aiwa munobholisirwa mazai enjuzuku kumbokesa. Apa wabva watita ndifunge kuti timbonyatsotaura nyaya yekuti tizombouya tichinyatsotaura nyaya yekuti imi varume chako timbobvunzawo varume vari pano munoziva here vakadzi venyu mupfeka mabhurugwa chaiwo saizi hanini. Munombozivawo here zvinodiwa nevakadzi venyu kudzimba uko. Tuma small things twamunogona kuitira vakadzi venyu but twamusingaitiri vakadzi venyu kudzimba. Ivo vakadzi tichivaudzawo zvandataura paivaseka havo pandataura asina kandichirevesa kuti baba vanotendwa pabonde. Handiti vandiseka asina ndichirevesa. Handiona kuti vanopiwa mvura yekumwa kana vapedza kushandira pakirawa. Handitika but itoti maybe chitatu chepadairies tombouya takanyatsa kuibata pachitatu chepadairies iyoyi tichinyatsotaurira kuti timbonyatsokuonesana nekuti watataura zvinhu zvinokosha. Murume kutenga mapedzi kuti kune mukadzi ndakita kutengera mapedzi aya kuonekwa ari kusection yemapedzi kuti ndikutengera mukadzi mapedzi. Varume havazviiti izvozvo, havazvigoni izvozvo. Asi iwo mukadzi unenge uri kusection yevarume uchitenga mabhurugwa mapendi avo uchivapa.
And then SIS MELLY it's a very good topic yamukutaura SIS MELLY because inini I've learned to understand kuti zvaunoda pamunhu wako ka regera kuna unoudza mukadzi kuti handisida kuona wakapfeka trousers wozviitwa nemahure ukaona murume achikuzaza kuti handisida kuti upfeke hembe yakati ka zvoitwa nemahure iziva kuti iye ndiye hure racho rekutanga ndiye ari kuhura kunze iye ari paona chaunoti hure chii munomwe munhu bai controlling behavior yokuda kuti chibaba hachishande kudiaspora SIS MELLY kana uda kutowana kuti ugare zvakanaka ka warara mukadzi wakaronda kubasa mune vana look after your family as a man, you know. Zvinoda kuti munhu akapusa tengera mukadzi wako vhudzi kana achida zvevhudzi arone apo because anokuita zvakawanda exactly tengera mukadzi wako nzara unongonoorder unongopfuura pashop kungoda mukadzi wangu anonzi zvakati usiya ID unongoti mai mwana pane kashop kaika munombopinda kaika pane vandiudza kuti hanzi muye mangwana na 12 o'clock musanonoke pane zvikuitika and they want you there watomusurprise maruva anda $3 3 pounds unotongokura nemushopo ungotengawo maruva so ungokutsika pai patable kana runomupa surprise tenga zvakuparira if it's about unoziva kuti SIS MELLY imwe nyaya ndati when it comes to nyaya dzemari relationship I think we are misusing the money and what it means mari yakanaka murelationship mari inoita kuti relationship ifambe zvakanaka just be transparent when you have a relationship kuti financially pamba pamunogara ka munospenda let's say $1,000 a month pamabills nerent and everything pamunozoti imwe yese yayo muchatengeranawo muchadya chikafu and all that thing however ukada kuti ugare zvakanaka as a man mudiaspora ka kana iri nyaya yemari ka dzidzisawo mukadzi wako kuti mari inoshandiswa zvakaita sei iwewo semurume dzidzako unoziva kuna vakadzi vari brilliantly financially taught kuti vanoziva kuti mari dzinofamba sei varume tine problem yepride nekuti ndiri murume nekuti ndine baba panapa baba vani hausi baba vemukadzi baba vake variko andiri so what we need to do is to learn our partners before marriages dzidza munhu wako because potentially munhu indakamboudzwa SIS MELLY azinoita basa rekudrowa iyoyo zviko zvakuti hazvina mari izvi andiri hazvina mari but do we actually know kuti the process vanhu havaide kune vanhu vanofanira kudya sadza but havadi kuribika havadi tsvina pamoto kana kuti sei vada kuzongoridya chete ramuplate kuti tisuka ndiro hadi some of the men are suffering because vane maideas anochinja kana Zimbabwe anobatsira vana vavo akomana vanasikana kandokumbirawo be patient wana murume wako aita zvekukanika achigadzira makombiyuta isesesese be supportive of those things because they're important the world is changing right now I'm an artist ndinomboudzwa ndingoteerera ngoda handizozvo but you know I find peace and healing in my artwork because zvinondibatsira you know so kana uri munhu wemukadzi trust me kana murume wako aine potential yokuti asingakurove zvake asingakutuke achitryawo give him a chance give him a chance kune vaya mashurugu ekuti anotenga kana mota kana twenda kutumira kuZimbabwe dzakangogara kuZimbabwe what for that's not investment because zvakaita semota zvinoora build your life where you are mukuzoziva zvemangwana kana raita se rakwana zvekugara panakugara madouble life SIS MELLY vanhu vari mudiaspora kuti vari panapa vari kuengland but pfungwa dzavo dziri kuZimbabwe zviri pamberi petsoka dzavo hazvikwanisa sei kuzvigadzirisa because pfungwa dzavo dziri kugadzira Zimbabwe apa Zimbabwe iri kudonha every single day kuna ari kuSouth Africa une mukadzi ari kuSouth Africa iwe uri kuUK alright akaita muchikomba wakumutuka iwe uri kurarama neiwe uri kugogoiwe you know so some of these things here we have to be really careful how we make my decisions when it comes to nyaya dzekuti mukadzi wangu ari murume wangu munogona kugara in 2 different countries as a husband and wife fine but panogona kutozvarwa vana iwe waona mainini iye aona ubamdiko zvinoitika but as long as you know kuti munodanana ka zivai kuti pane maconsequences anenge anouya nezvinhu zvakadaro but nyaya yekurovana mari yedomestic violence ini inondidya mwoyo haina kunaka please musarovane muZimbabwe mugarai zvakanaka kana zvaramba kushanda tsvakai SIS MELLY nevamwana kutaura navo because at the end of the day the 8 billion people wosora chinyauza renye munhu one no there's true love out there but
haikona kutsvaka chakaipa pane chinhu chakanaka. Andiri musaita neutsi. Kune vakadzi anoteya murume mumba kuti ndira kutoti atotadza nenyaya yekudedza shamwari uchudza murume wangu anonetsa, murume wangu akazoda ichi shamwari. Kune vanhu vekuti uchingomuudza izvozvo ari kutononyenga murume watoziva kuti iwe ndiunonetsa iwewo waibhoza anoziva kuti matambira munoita yaka izvo mune muchitaura zvezviya. That guy is the rightful husband. Kune vanhu vari kuchengeta vakadzi vasiri vavo as girlfriends. Siyai vana vevanhu vaende. Kune vanhu vari kuchengeta vakomana as boyfriends. Siyai varume vevanhu vaende. Please. Musati shungurudzire vana vevanhu kudzoka. Let them go. Hanzi, love someone, let them go. So that's all I can say, Sis Melly. But pakaipa. Right. Kufugama kwakanaka ndichazokudza kuti wai ndichiti kufugama kwakanaka one day. All right. Thanks very much. Thank you, Agad. Right. Take care. Bye. Okay. Right. To those who are complaining comment section kuti Sis Melly avasi kupinda my comments. I wish timbo panana timbo chinjana. You come here, you sit here, and you sit wherever that you are. Uhoste mama nyina chama comments. Uone each and every comment uchigona kuipina. Mawe ma comments automaoni anongodarika. Unongoti wasangana na yewo opina. Yawasangana na yewo opina. Yaonona ingeri valid. It's hard to concentrate and to look for my comments and to pin the comments at the same time. So mufa kuti muti understand chete izvozvo igaroziya kuti a black person especially muzimba aufoka fadza muzimba and aufoka mitoka mugonera azviitiki izvozvo. Saka isusu tinongeda zvinenge zviri panenge achindi appreciate awo ndikoko asi kandi appreciate awo naso kuti panenge vachitika favor aiwa ndikoko because I'm trying my level best ndikutozama my level best kuti ndikaona panenda sangana na ma comments anenge achita mama acho nditoenda kuscrolla back in pandodai mama anenge awedzera inongori mbonga mpopoto mu comments momo. So anyway there's apana zvandokwanisa kuita but that's how it is anyway, that's life anyway. Aungafarira nemunhu wese ausimari and aunga satisfy munhu wese anditi azvigoneki. Hanzi kufugama for the why anditika ndichiherawo special ava vari kutibvuma nyaya yekupfugama chihera special tichauya nayo itopic yakazvimiririra anditika itopic yakazvimiririra nyaya yekupfugama itopic yakazvimiririra Betha, are you serious? Hanzi ndikasarohwa ndinzwe mushe kurohwa na Betha I hope uri kutamba handifunga uri kujokako I hope uri kujoka nyaya iyi yenhingirikiri ikai yekupfugama itopic yakatozvimiririra iyoyi because ine mafactors nemapoints akawanda as much as I know kuti the rest won't agree nazvo but truly speaking handiziviwo isusu kuda old age kuda matava chembera handiziviwo asi somehow zvinogona kudi kubatsira andimona zvinogona kubatsira Mona papa nditombomira ndombotanga kutsvagana nema comments. All right, but it's fine. Ngenimbosiya zvema comments. Zvinogona kubatsirawo vamwe, zvinogona kusabatsirawo vamwe. Andimona because iko zvino inenge yave simukatinzani mumba macho imomo. Tinoudza vana vedu handichika kuti marriage is good. Tisu vana mai togara nevana. Mwanangu datu kuzodzidza one day ugopedza kuenda kuuniversity kugraduate kuwana basa zvakanaka. Wapedza kuwana basa ugozoitawo family yako, murume wako nevana vako. Handichika kana zvichiita handitoda tugare mumba mako handiti. But mugara mumomo tinoudza atiudzi vana zvakakwana mumba mwana nemurume inenge yavasimukatinzani kwanzi ndo zviriko masivano simukatinzani handinzaro handimaona zvinhu zvidiki zvozvizvi zvokuti hatigoni kuzvitaura but because takuti takumanisana netime but zvinhu zvidiki zvinogona kutoparadza zvizhinji zviri important izvozvizvi handitika regai ndimbotora hangu last call avatinzi kuti vari kuti chii kola hello ndiri right muri sei right zvavo indaita ungotorawo kuti nyaya yedomestic tugone saina kunaka ikapana anoida because zvedomestic zvakaipa saka violence zvakatoipisisa ini ndakasangana nezvinhu zveviolence zvisime not 1 month ago or 2 weeks ago maybe it's 2 weeks now munhu akangouyawo ndakamufonera ndisime ndakati ini ndinoida help yekuti uyozendisa munhu wechikoro because handisi kunzwa wedzerai volume taurisai
ndakamufonera kuti ini ndokumbira kuti yozesa mwana wechikoro chipi usati kunzwa mushanditi then munhu auya zvisinei akada kutanga kutsvaga zvakawanda zvisinei naye handitika vanamba ndikataura izvauri kutsvaga zvazvinei newe it's none of your business. Me and you are not husband. Uri baba mwana. Do what you came for. Ita zvawawira woenda kumba kwako unoita se unozvigarira. Sisi Melly ndakarohwa zvekuti ndakati hey ndakavhunduka. Ndakati kokundiroverei. Ndakangovhuna munhu wemurume akandirowa. Apedza izvozvo anenge achida kuita zviro zvekukontrola kuti usatambe nanhingi mari dzako unowana mari yakawanda sei this and that. Then I was like iwe zvauri kutaura izvi it's none of your business. Iwe zvawavinga ndo zvaunofanira kuita pano kwete zvokuti unoda kuya uchindikontrola uchiudza kuti usatambe nanhingi usapinze mbanhingi this and that. It's none of your business. Ita zvauri kuita ikoko ndiite zvandiri kuita because zvichidini ndo zvandiri. Saka makaripota here makaripota here pamakarohwa ndakaripota itori kumapurisa before akaita Smelly in 2013 mukomana waye akamborova mama wangu handiti ndobva ndangoti anyway munhu waita sei hangu guy neni whatever ndobva taenda kuti pasocial services then apa akarova ezorova inini taakudzokera futi musocial service nese munyaya yakaita iyoyo. Kurova mai venyu imimi kuita kunorova amai mai vekubereka izvo imi mukazvisekerera mukakontinya naye. Handinokontinya naye Smelly takabva tasiyana handiti hatisiri tese but munhu wekuti wengomushedza wekuti wense mwana wechikoro achiita zvemwana wake but munhu ane maproblems hanzishiri nemuriro wayo Smelly aimbozvo yakasiya nyange wakatishaya kumuitira zvakanaka sei ipapo ndakatishaya kuvanziridzawo kuti aone mwana wake zviri out of mutema handiti but Smelly ka hazviitwe ndakadzidza kuva rova fight chaichaiyo kana kuti mambamba chibva zvibhangera chaizvo. Imi mai muripi pachirohwa ipapo? Ndaivepo Smelly but ndakazomurova hangu zvokudhifenda mai vangu chichi akatoenda kukoti nyaya akachajwa nemhosva izvo zvachitaurwa nakola uya zvekunzi zvoni zveviolent zvisiyanai nazvo vanhu. Saka asi nhaye munin'ina wangu regai ndimbokubvunza wako kana munhu achiita zvimagatsi ekurova mai vako besides alright ngatirege kuti mai vako mai vakuru amai handitika ambuya vanogona kungove kwaari futi ndimai vake handiti ndimai vake ovarova nezvibhakera chindiudza kuti munhu akadaro woramba uchimudedza kuti uya utore uindise mwana kuchikoro uyaudai ukatopiwa masainzi apa munhu uyu ari capable of what kana imbonyatsotudza wega iwewe kana uchinyatso chako chako kuti munhu uyu ndionomuziva what is he capable of. No, vanhu vane masituations akasiyana muupenyu handiti. Inini ndiri disabled handiti ndinofamba newheelchair. Alright. So sometimes ndendisinganzwawo mushe ndenchidawo kubatsirwa handiti. Obviously mai vangu pamwe vanenge vasingakwanisawo kundibatsira but iye ndibaba wemwana handiti anofanira kuitira mwana wake Smelly is supposed to be there for the child handiti. But kana uripo muupenyu mwana usade kutsvaga zvakawanda munhu zvisinei newe stand as a father kuti uyu mwana wangu unofanira kumuitira izvi nekuti mwana wangu. Okay, ndandiri ngokuonesa munin'ina wangu kuti honaka this guy kuti this guy once took an advantage yekuti iwewe uri disabled handiti paona zvaunogona kuita akarova amai handiti arova amai yes of course anofanira kuti mwana ndewake but munhu akadai so chero mwana cheche munhu wekutrasta nemwana maybe masituations atinenge tisingazozivi edu ndizvozvo.
anotirege ambotrayawo kuti kuitira mwana wake handiti but sisibeli takadzidza ndikati mwarika izvo handifungoriamboda kudzokera pazviri futi aiwa kana makaripota henyu at least zviripo iko kuti haisi pada kusaka kana maripota kudai so hadzoswi here kumwe hadhipotwi ngaadhipotwe munhu uyu meno sitsimeliwe pachake zvaanenge aita ndizvozvo iye upenyu hwake iye akasunza roko akandirowa handiti sisimeli ina handingamuti but ane utsinye anorova munhu ari disabled munhu ari pauche anogona kusungwa oenda kujeri handiti aenda kujeri anogona kuzosangana vamwe vanogona kutorerwa mapepa vamwe vanogona kusatorerwa zvinodipenda unogona kutorerwa mapepa unogona kuzamatorerwa but izvozvo sisimenika ndakungoti uyu mukomana wekwa upenyu hwake akazvida ndiye akazviaplya ngaatile nazvo inini akageza maoko washed my hands kudai kusuka kugeza maoko oti mwari izvi kwete ari ivhu murume uyu ndatoradzwa angakurovawo pawataura takakurovana pekutanga ngofunga kuti kungorovana uko kungoti henyu makamirisana zvino ungarova munhu ari muuchi waunozoti haagoni kudzosera asikana ende zvakaoma asi ndinongovhungwa dzai mukomana chaakambonyatsontwera chazvizvazvi chimbori chii handitochiziva chaakandwera chii zvakaitika rini zvakaitika musi wa8 September manje apa 8 September ende zvakaoma hauna kuvara hako asi handina kukwara ndakangoita hangu zvimba kuleft side but ezvinozvikwaserera kwaright everything is okay but takungomira kuti mapurisa achiita sei achidzila nazvo vochiona kuti voita sei muzimba here munhu muzimba akakwana sitipena totaura shona ende zvakaoma henyu mufunge zvakaoma sorry henyu my sister sorry henyu mufunge sorry I'm very sorry zvakangoma nongozviti hameno mwari but anyway achadhila nazvo ndiye akazvida ndiye akazvapla chaanenge awana sisimerika inini handisizovondropa macharges ndizvozvo kuti not drop it ngatisvitsane ikoko ndokwauda kuti svitsane ndizvozvo shame pane vanga vachibvunza tanzi uri kupi toda kushanyira ameno if you are comfortable ndogara kuleicester okay vanogara kuleicester manje munozovabata sei muri kubvunza usati anzi where do you live we'll call her, we can help varogara kuleicester Sasha vari kuti anzi if you want help with mwana I can help with maschool runs it's so hard. It wasn't mama unogona kumendisa makuseni but mascat kuti ndizomutora naumazaleti. Alright, rega tite so mira let me try and take this ini maika phone aka ina ndigona kutora screenshot nika phone aka mbudzaka inotogwa sei zvandisina bobilu nendoita sei. Right, mira nditore picture nei so that ndozopa vanhu vanokubatsira vanoda kubatsira nekuita masikura vakubatsire kuti kana vari muleicester imomo vakawanda vanhu vatoda kutokubatsira ndozvatinoita isusu diaries pana patinongobatsirana. Right, nditore picture right yeah ndatora at least number ndaanadzo ndatora guys anoda number ari muleicester hanzi kune leicester kune task force iriko yepano padiaries please mobva mandibata kuningirikiri ku WhatsApp kwangu ndokupa inamba zvakangonaka kuenda munoshanyira mumwe wedu especially vanhu vari disabled vakadai so tinovashanyira sterek diaries knows
committee diaries madmin anotozviziva tikatoziva ukatoya uchitaura kuti ndozvandiri vakatinotokushanyira each and every time you are not alone une mafriends panoda kuitwa maerrands or whatever vanomiramira so tanga tingadoziviwo ndatotanga kutonzwawo pano inini ndasingavazivi so thank you very much malist vanhu vari kuilista vakawanda ava ndiri kukuonai tichauyai mutore nhamba just go and be with her, just go and be a sister to her, just go if you can. And unotora mwana kuchikoro maskati just go and plan kuti pamwana pofambiswa sei. Andimona, just go and plan kuti pamwana mupambiswa sei. We are all about positivity pano. Tinogatichora kuti we don't want negativity. Tingashata sara tiri 500 per page rese as it is, but tine zvinhu zvine musoro zvinobatika. Hatipo paku destroyana nekuputsana tiri pakusimudzira nekuvakana nekubatsirana eZimbabweans. Heyo nyaya iyo madiaries ari kuLeicester andika chititaridza itoni varipo. Our sister fellow sister is here andika ende munomushanyira number ndinayo ndichakupai maybe she's not comfortable kuti anzi ndiri kuLeicester share ameno kuti zvakafanana nekuti hazvina kufanana number ndinayo zvakafanana alright hanzi zvakafanana ndikoko kuLeicester share kwachona saka vanoda number you come and see me kana kuti ndichaipa maadmin acho ari kuUK ikoko handitika vana mukoma Gordon changatana na Cheripoki apa handika nana Selina and then ndivo moita arrangements enyu you go and see her panoda rubatsiro moona kuti poitwawo sei ndo diaries andoziva. Okay, hands na Floss. Thank you, Flossy. Thank you. Let me pin this one. Wow, this is so nice. You know, kuona kuti vakadzi we are coming together as ladies despite the fact kuti kune mamwe mapage ariko or whatever. Thank you, Flossy Kandodo. And SIS MELLY as look we can look atinochi ladies of UK ndizo ladies of UK what and we can coordinate this as we are also diaries. Thank you, Flossy. Thank you. Those are we are not in competition with any group. We are not in competition with anyone. It's just let's come together as Zimbabweans. Panoda kubatsirwa we help each other. Panoda kusekwa toseka. Panoda kutambiwa totambiwa. Paone function yako chido support tinoya to support. Those are tingori we are done with negativity. We are past all this negativity. So I'm so humbled. Flossy Kandodo ne team look. Thank you very much. Thank you. Musawe yanyu mchifunga SIS MELLY because tabva kutirive group. No. We are not in any competition. We are this is a platform ine vanhu vakasiyana. Ine vanhu anoya chihosta achibva ku Canada. Ine munhu anohosta achibva ku Australia. Ine munhu anohosta ari ku Zimbabwe. Ine platform is for all. Ine ndoyawo pangu kana pasiri isiri zuva rangu. Ndinenge ndakagara ndichiteverawo vamwe because it's for everybody. Our main aim is to unze all the Zimbabweans together. And so that TV vanhu vamwe chete and ichimashona. So thank you very much, Flossy. So I think pane team riripo ndichavapa ningirikiri. I'll give them your number, my sister, and then voyavona kuti zviri kufamba sei, and then vokubatsirawo pandau batsirwa nemwana. Thank you very much, my sister. All right. Thank you. Bye. Wow. So Dotenda guys, I'm so happy at least to show ya Variskwane a beautiful sister. We are just ningikiri short story but changoti bata tese asi chango endachi zvakanaka kungoti madzimai abva angopindira fast animaona UK yabva angopindira nemarume vacho vangopindira fast animaona vakatrega tiche take care of this. So thank you guys. Saka ndizvozvi exactly atisi pamakwikwi isusu atisi kuita pamakwikwi totongomhanya karesike edu of which ndiyo topic yedu yamangwana handika that's our topic of tomorrow, run your own race handika tinenge tiripo pano nyaya dzeshamwari ne run your own race ndo topic atinenge tinayo pano handitika. So guys, it has been varume please manzwawo hanzi batai mabasa chero amaba kuno kwakusiko kuti chi munosarudza ku UK kuti iri basa ndo rangu ira kuna izvozvo chamuka inyama moreover mari awi yakanyorwa kuti mari yabva kupi kana kuti yabva kupi mari inongoya iri mari yakadaro. Saka try by all means to compromise yo vanhurume handitika nesuwo vakadzi pamiromo peda apa tobva tadzorawo ifuti
miromo yedu handiti totraya kuidzorawo handimaona kuti sainya kudi kuita pfumo rinobaya umwe wako wanenge ugere naye. I believe kuti kana makambosangana muchidanana you can still work out things pamwe chete zvikangodi zvikangofaya zvikangofamba handitika. So ndo zvitoripo vedwe. Let's learn to accept and appreciate one another handitika. Varume vari ku UK vakadzi vari ku UK musarove musabate varume venyu mucherichiro varume nemiwo musadire futi vaporiji kuvarume nemiwo futi varume musarovewo futi vakadzi kana zvaramba zvanetsa siyanai kana zvanyanya kunetsa zvasvika pakunetsa chako go your separate ways. Handiti problem vakadzi tine fear of the unknown. Fear of the unknown yakazara matiri kuti ndikasiya ndozonotangira papi ndoita sei, and sometimes tinogona kutofira title yekuti Mrs ndoda kungonzi mainingi zvino vanhu vechechi kwangu nekumaraiki kumusha kwedu hakuna munhu akamborambwa nemurume kugozotaka kuzikana kuti ndindarambwa zvinotonyadzisa zviti rega ndingofira ndingoramba ndiri pano handiti maona rega ndingoramba ndiri pana pandakadaro zvinove zvinozoita kuti pakupedzisira kwegame rachona handimaona pakupedzisira kwegame unopesera wakuvadzwa nawo wafa kana zvaramba guys siyanai because kune vamwe varume vekuti they provoke handiti maune anokuprovoka maune so that you respond obvaita aisa akuisa ruoko handiti kune vamwe varume vanetiri nemweya inenge ichitovateverera iri kwavari yekuti no matter how much you try to talk. I understand macomments anga comment section yekuti tazama kuzvitaura unototi uchiutsura munhu unotukwa nazvo mumwe munhu cheimweya inenge iri kwake yekwaakaberekwa inenge ichitomushandisa haoni chakanaka handitika nhasi muri kusolva problem iyi mangwana chamasolva ichi ari kudzokorodza kuita the same thing zvakare handitika. And normally varume they've got a tendency of pushing the blame kumukadzi kana ari yaita zvinhu zvake anopusha blame kuda kumanipulate situation handiti maona kana zvichinge zvasvika pakuti zvanetsa handika sometimes ikai tatisisu mangwana tichazoitaura zvedu the best is you separate handitika separate isuwo vakadzi kuti munhu ijaindi murume haungaiti simba rakafanana nemurume wobva wamirisana naye ndopaunozongonzi gachibhakira apa pakaipapo unovhara valve handimaona wobva wafira ipapo handimaona. Sometimes silence is golden zvanyanya kuomesesa chako you walk away you don't even have to ask kuti saka noita sei padambudziko rangu unongotora vana vako wobva wabuda unogara zvakako kana mungave mumukuku chaimo kana but happiness yako inocounta your peace of mind counts. Your piece of, just ask yourself kuti kodei ndasina kusangana nemunhu dei ndichirarama sei ivi munoti mwari anenge achipenga here anenge achikubvisa sometimes mwari anenge achida kutibvisa pane mamwe situations handimaona but toramba takabatirira mwari vachiti ibva apa ndikuisa iwe unoramba wakabatirira because ramanga wazonza kuti akaurawa nemurume kana takaurawa nemukadzi but masainzi seunenge wamaona waramba wakabatirira. Sometimes God removes us up votiisa apa but isusu toramba takangobatirira kuti handibvi because tiri kutya maso evanhu tiri kunyara vanhu ndiri kunyara kuti people vanondiziva tichiita malavi david tichidanana vanhu vanotanga kuti takazvitaura isusu zvatopera takazvitaura kuti to end in tears. It will end in tears. Whose tears? My tears. So what? Those are my tears. So what? Ndakumbira misodzi yacho here zvapesaka ndibatirire kune chinhu chaora kudhara ndibatirire kune chinhu chapera here kudhara ndibatirire here kune chinhu chapera kudhara saka mukangoziva izvozvo guysika kutosiyana kutori nani handiti maona kutori nani siyanai matesi achona iwayo ndeyako haasi the next person saka mobva vadi mongoita yamunoita pane kuti muzokuvadzana nekupondana nekuurayana mangwana. The same goes also izvi techitotaura chizoda tese as madzimai including myself chichanyanya kuoma chaputika chako indongoenda kuti kana chakakudza kuti vedu ndatotsva guys ndibe ndinoda kuti nditowana pangu pokuti ndinodukawo nevana ndodii andi unotongobuda kana zvapisa unotokana dzashinya unongobuda hauna kuti kwainchasi kwaendo problem tinoda kuraramira vanhu tinoda kuramira the next people we want to live for the society the community we want to live for vanhu vekuchechi ndo zvinotinetsa izvozvo. Peace of mind hapana every day unotoona ndisaka mchizoona vanhu vamwe vakawanda vachiya kuzoita take out their frustrations on people that they don't know handimaona those people are bitter inside of them havanawo kutora that frustration yezviri kuitika kati muupenyu wake zviri kuitika kumba uku haana and then asangana naMelly kana asangana naLoretta apa pafacebook akupedzera shungu ipapo akumutuka nezvinyadzi zvemubhurugu akumutuka nezvamai vake because apa hamuzivi haana kuteka the frustrations out akutorera mafrustrations to the wrong person because of zviri kuitika ari kutadza kungota let go kungosiya. That's why you see kuti right now even people are bitter out there. Keeping up appearance is true. People are bitter out there. People are creating gossip
so that they terrorize people behind ghost account, because behind that ghost account there is a bitter soul. Behind that ghost account there is a broken soul. There is a soul. It's just that the difference is she or he cannot come. Guys, I also need help. This is what I'm going through. Those people, we are busy tinoomberera tigouchirira tigoisa malove nemalex uchinyatsoona kuti munhu uyu mashoko ari kutaura towards mumwe munhuka. This is a cry out for help. Munhu akutocheva rubatsiro uyu anomaona, because munhu yeye ari broken inside. Munhu yeye ari itori empty vessel, ari empty mukati make. He or she is going through some stuff antimaona. So guys, upenyu unonzi upenyu ausi wedu antimaona. Upenyu ndozvazvinongoita imhinga mpini kungodaro antimaona. Let it go kana zvanetsa. Macomments yacho even sometimes from real people, comments from real people chako chaiko, truly speaking, you can actually see comment nenyorwa nemunhu asiri ghost ari real. You can actually see it kuti no comment, there's something wrong. She's going through some stuff, or he is going through some stuff. But the problem now, we can't go and ask, are you okay, my sister? Because no gonna tukiriro and but mnanga chenda through zvaninga chenda nasho antimona in that delay on wakawanda right now ndanyazoziva, because ndinomuti macomments ndosaka macomments ozoti ndofunga maona ipo pano makadzeo zvakawanda imini makamboona vamwe kuti vaizouya pashow pana pachitaura nyaya dzavo mutozotaura kuti taimboona macomments ake munhu muchikurimember. So munhu anenge akabhotla in akavharira zvinhu zvakawanda mukati kwekutaurira kwekuudza hakuna andimaona. So guys, kana zvanetsesesa zviri zvemudzimba izvi, walk away, move, go, enda unotanga upenyu panyuwani. God is not a fool. God is for everyone. Mari haasi wemunhu wani anditika Mwari ndewemunhu wese anditika. Ndo mashoko anoda ngokusira inhasi. Guys, thank you very much. Tusangana zvakare mangwana. Mchakupai nguva pakana tita ndichena ndikupai nguva. Munongona ndauya ndave free, I'll come and then I'll tell you this bitterness. You need to let go of the bitterness that is in us. Tine bitterness yakawandisa, but we are taking it to on the wrong people. We need to take away that bitterness. To those who pray, I know it's hard to pray when you are in a situation, but try to Marika, this is not me. Bitterness yandinayo soka haisiriyo. Unengo chita champion, village champion, kana kuchita savage, but that is not the awusu savage. I bitterness yakakugara iri mukati mako antimona. You are broken, you need healing. Unoda kupora antimona. So guys, inile gaendende unaiba beko nguwa kuti unoisi vari passage vachitaura nevana vavo vachitaura navo vanoisi nyaya dzemahomwork. Right. So guys, tosangana zvakare mangwana anditika bless you. Morara zvakanaka munyasha. If you want to talk to me, if you want counseling, tine macounselors atinawo, musachire mukati, musafire mukati, just inbox me, we are WhatsApp and then we talk, we move from there. Be it nyaya yako unoda kuya kushiyana nevamwe, be it is private and confidential, inongoperera ikoko. Zvakare mukaona ndapostawo nyaya ine phone number iri yecharity, pano we agreed kuti nyaya dzecharity we post ne phone number kuitira kuti vanhu vakubate, vanhu anoda kubatsirwa abatwe nevanhu direct ikoko. So munhu achitowenza nyaya yake ndotanga namutsanangurira kuti my brother, kuti my sister, this is how we work. Tinotoposta how tiposte ID yekukumbira because of mascammers, yekukumbira wakavanda, tinotoburisa zvazviri kuitira kuti zvizoverifyiwa. So munhu ozoti posta totongoposta zvazviri, munhu anenge achitoziva. Hapana patinozoposta phone number just to kuti because munhu ari vulnerable, aroda help saka tapostira phone number. No. Anenge achitozviziva ndotora ndipostire henyu animoona. Posta zvakadaro kuti vanhu vazive antimaona, because techida transparency. Mangwana kuvharidzira chi vaya vanosoti mangwana kwai pakazodliwa mari dzakazodai pakazodai plus mascammers zvawo agara ariko kunzo kuma chances ariko anoya nenyaya dzekunyepa achidi vasina nhamo dzavanenge vanadzo. Saka guys, tobatana zvakare musakanganwe diaries party ya postponed from muswa 3 to muswa 10 because paita clash yeningikiri paitwa double booked. Saka musakangane kuti party isisiko muswa Saturday, yavako next Saturday so that tikwanise kuve ne space yedu tega. So guys, Mwari wakuitire zvakanaka.